Mapisarema chitsauko chemakumi masere nembiri. Mwari anogara paungano huru, anotonga pakati pavamwari achiti, muchasvika riniko muchirwira vasakarurama uye muchisanangura vanhu vakaipa? Tongai mhaka dzavasina simba nenherera. Chengetedzai kodzero dzavarombo navakadzvinyirirwa. Nunurai vasina simba navanoshayiwa, varwirei paruoko rwowakaipa. Havana chavanoziva, havana chavanonzwisisa, vanongofamba-famba murima. Nheyo dzose dzenyika dzinozungunuswa. Ndakati muri vamwari, imi mose muri vanakomana vewokumusoro-soro, asi muchafa savanhuwo zvavo, muchawa savatongi vose. Simukai imi Mwari, mutonge nyika, nokuti ndudzi dzose inhaka yenyu. Mapisarema chitsauko chemakumi masere netatu. Haiwa Mwari, regai kunyarara, musanyarara imi Mwari, musati mwiro. Tarirai kumutswa kwaitwa vavengi venyu namasimudziro avaita misoro yavo. Vakarangana nounyengeri pamusoro pavanhu venyu, vanorangana pamusoro paavo vamunochengeta zvakanaka. Ivo vanoti, uyai ngativaparadzei sorudzi, kuti zita raIsraeri rirove. Vanorangana pamwe chete nomwoyo mumwe chete, vanoita sungano yokuzorwa nemi. Matende eEdhomu nevaIshumaeri neMoabhu navaHagari, Gebha, Amoni neAmareki, Firistia navanhu veTire, kunyange neAsiria yabatana navo kuti vasimbise zvizvarwa zvaRoti. Muvaitire sezvamakaitira vaMidhia, sezvamakaita kuna Sisera naJabhini parwizi Kishoni. Ivo vakafira paEndori uye vakava sendove pamusoro pevhu. Muite makurukota avo saOrebhu naZibhi, machinda avo ose saZebha naZarumuna. Ivo vakati, handei tindotora mafuro aMwari. Haiwa Mwari wangu, vaitei sendira, sehundi inodzingwa nemhepo, somoto unopisa sango kana moto unoririma mugomo. Saka vateverei nedutu renyu, mugovavhundutsa nokutinhira wenyu. Fukidzai zviso zvavo nenyadzi, kuti vanhu vagotsvaka zita renyu, imi Jehovha. Ngavarambe vachinyadziswa uye vavhundutswe. Ngavafire munyadzi dzavo. Ngavazive kuti imi mune zita rinonzi Jehovha, ndimi moga wokumusoro-soro, ari pamusoro penyika dzose. Mapisarema chitsauko chemakumi masere neina. Ugaro hwenyu hwakanaka sei, imi Jehovha Wamasimba Ose! Mweya wangu unopanga uye unotoziya nokuda kwezvivanze zvaJehovha. Mwoyo wangu nenyama yangu zvinodana kuna Mwari mupenyu. Kunyange shiri diki yakazviwanira imba, nenyenga-nyenga yakazviwanirawo dendere, kwaingachochonyera vana vayo, iyo nzvimbo iri pedyo nearitari yenyu, imi Jehovha Wamasimba Ose, Mambo wangu naMwari wangu. Vakaropafadzwa avo vanogara mumba menyu, vanogara vachikurumbidzai. Vakaropafadzwa avo vane simba ravo mamuri, vakaisa mwoyo yavo parwendo rweZioni. Pavanopfuura nomumupata webhaka, vanouita nzvimbo yamatsime. Mvura yomuzhizha inouzadzawo namadziva. Vanowedzera simba pasimba, kusvikira mumwe nomumwe wavo amira pamberi paMwari muZioni. Inzwai munyengetero wangu, imi Jehovha Mwari Wamasimba Ose. Rerekerai nzeve yenyu kwandiri, imi Mwari waJakobho. Haiwa Mwari, tariraiwo nhoo yedu. Ringirai nenyasha dzenyu pamuzodziwa wenyu. Zviri nani kuva pavazhe dzenyu kwezuva rimwe chete, kupfuura mazuva zviuru ndiri kumwe. Ndingada zvangu kuva murindi womukova weimba yaMwari wangu, kukunda kugara mumatende avakaipa. Nokuti Jehovha Mwari ndiye zuva nenhoo. Jehovha anopa nyasha nokukudzwa. Hapana chinhu chakanaka chaanganyima avo vanofamba zvakarurama. Haiwa Jehovha Wamasimba Ose, akaropafadzwa munhu anovimba nemi. Mapisarema chitsauko chemakumi masere neshanu. Makanzwira nyasha nyika yenyu, imi Jehovha, makadzosera Jakobho nhaka yake. Makakanganwira kutadza kwavanhu venyu uye mukafukidza zvivi zvavo zvose. Makaisa parutivi hasha dzenyu dzose, mukadzoka pakutsamwa kwenyu kunotyisa. Tidzoreizve imi Mwari muponesi wedu, mugoisa kure nemi kusafara kwenyu pamusoro pedu. Mucharamba makatitsamwira nokusingaperi here? Mucharega kutsamwa kwenyu kuripo kusvikira kuzvizvarwa zvose here? Ko, hamungatimutsiridzizve here?
kuti vanhu venyu vagofara mamuri. Tiratidzei ngoni dzenyu, imi Jehovha, mugotipawo ruponeso rwenyu. Ndichateerera zvichataurwa naJehovha Mwari, anovimbisa rugare kuvanhu vake, vatsvene vake, asi ngavasadzokerazve kuupenzi. Chokwadi ruponeso rwake rwuri pedyo navanomutya, kuti kubwinya kwake kugogara munyika yedu. Rudo nokutendeka zvinosangana pamwe chete, kururama norugare zvinosvetana. Kutendeka kunomera panyika, kururama kunotarira pasi kuri kudenga. Chokwadi Jehovha achapa zvinhu zvakanaka, uye nyika yedu ichabereka mukohwo wayo. Kururama kuchamutungamirira uye kuchamugadzirira nzira yetsoka dzake. Mapisarema, chitsauko che-9. Inzwai imi Jehovha, mundipindure, nokuti ndiri murombo uye ndinoshayiwa. Chengetai upenyu hwangu, nokuti ndakazvipa kwamuri. Muri Mwari wangu, ponesai muranda wenyu anovimba nemi. Ndinzwirei ngoni, imi Ishe, nokuti ndinodana kwamuri zuva rose. Vigirai muranda wenyu mufaro, nokuti kwamuri, imi Ishe, ndinosimudzira mweya wangu. Imi munokanganwira uye makanaka, imi Ishe muzere norudo kuna vose vanodana kwamuri. Inzwai munyengetero wangu, imi Jehovha, inzwai kuchemera kwangu ngoni dzenyu. Ndichadana kwamuri pazuva rokutambudzika kwangu, nokuti muchandipindura. Haiwa Ishe, hakuna akafanana nemi pakati pavamwari, hakuna mabasa akaita seenyu. Ndudzi dzose dzamakaita dzichauya kuzounamata pamberi penyu, imi Ishe, dzicharumbidza zita renyu, nokuti imi muri mukuru uye munoita zvinhu zvinoshamisa. Imi moga ndimi Mwari. Haiwa Jehovha, ndidzidzisei nzira yenyu, uye ndichafamba muzvokwadi yenyu. Ndipei mwoyo mumwe kuti ndigotya zita renyu. Ndichakurumbidzai imi Ishe Mwari wangu nomwoyo wangu wose. Ndicharumbidza zita renyu nokusingaperi. Nokuti rudo rwenyu rukuru kwandiri, makandirwira paguva rakadzika. Haiwa Mwari, vanozvikudza vari kundirwisa. Boka ravanhu vane utsinye rinotsvaka upenyu hwangu, vanhu vasina hanya neni. Asi imi Ishe mune tsitsi uye muri Mwari ane nyasha, anononoka kutsamwa, azere norudo nokutendeka. Dzokerai kwandiri mundinzwire ngoni. Ipai simba renyu kumuranda wenyu, uye muponese mwanakomana womurandakadzi wenyu. Ndipei chiratidzo chokunaka kwenyu, kuti vavengi vangu vazvione, vagonyadziswa, nokuti imi Jehovha makandibatsira uye mukandinyaradza. Mapisarema, chitsauko che-9. Akateya nheyo dzake pagomo dzvene. Jehovha anodana masuo eZioni, kupfuura pose panogara Jakobho. Zvinhu zvakaisvonaka zvinotaurwa pamusoro pako, iwe guta raMwari. Ndichanyora nezvaRahabhi neBhabhironi pakati pavanondiziva, neFiristiawo, neTire pamwe chete neEtiopia. Uye vachati, uyu akaberekerwa muZioni. Zvirokwazvo pamusoro peZioni vachati, uyu novoyo vakaberekerwamo, uye wokumusoro-soro pachake acharisimbisa. Jehovha achanyora panonyorwa mazita amarudzi kuti, uyu akaberekerwa muZioni. Pavanoimba vachaimba vachiti, matsime angu ose ari mamuri. Mapisarema, chitsauko che-9. Haiwa Jehovha Mwari anondiponesa, ndakachema masikati nousiku pamberi penyu. Munyengetero wangu ngausvike pamberi penyu. Rerekerai nzeve yenyu kukuchema kwangu, nokuti mweya wangu uzere nokutambudzika, uye upenyu hwangu hwaswedera pedyo neguva. Ndinoverengwa pakati paavo vakaburukira kugomba. Ndava somunhu asina simba. Ndakatsaurwa pamwe chete navakafa, savakaurayiwa vavete muguva, vamusingacharangaririzve, vakagurwa kubva pakuchengeta kwenyu. Makandiisa mugomba rakadzika-dzika, muri maguru makadzika-dzika. Hasha dzenyu dzinorema kwazvo pamusoro pangu. Makandifukidza muna mafungu enyu ose. Makanditorera shamwari dzangu dzapedyo, uye mukandiita chinhu chinonyangadza. Ndakapigirwa uye handingatongopunyuki. Meso angu asviba neshungu. Ndinodana kwamuri, imi Jehovha, mazuva ose. Ndinotambanudzira maoko angu kwamuri. Ko, munoratidza zvishamiso zvenyu kuna vakafa here? Ko, vakafa vanomuka vachikurumbidzai here?
Ko rudo rwenyu runoparidzwa muguva nokutendeka kwenyu mukuparadzwa here? Ko zvishamiso zvenyu zvinozivikanwa munzvimbo yerima kana mabasa akarurama enyu munyika yokukanganwa here? Asi ndinochemera rubatsiro kwamuri, imi Jehovha. Mangwanani munyengetero wangu unosvika pamberi penyu. Seiko imi Jehovha muchindiramba uye muchindivanzira chiso chenyu? Kubvira pauduku hwangu ndakatambudzika zvokutosvika pedyo norufu. Ndatambudzika nokutyisa kwenyu uye handisisina tariro. Hasha dzenyu dzakapfuura napamusoro pangu, kutyisa kwenyu kwandiparadza. Zuva rose zvakandipoteredza samafashamu, ndakaputirwa nazvo chose. Makanditorera shamwari dzangu navadikane vangu, rima ndiyo shamwari yangu iri pedyo. Mapisarema, chitsauko che50 Ndichaimba nezvorudo rukuru rwaJehovha nokusingaperi. Ndichazivisa kutendeka kwenyu nomuromo wangu kuzvizvarwa zvose. Ndichaparidza kuti rudo rwenyu runomira rwakasimba nokusingaperi, uye kuti muchasimbisa kutendeka kwenyu kudenga chaiko. Imi makati, ndakaita sungano nomusanangurwa wangu. Ndakapika kuna Dhavhidhi muranda wangu ndichiti, ndichasimbisa imba yako nokusingaperi, uye ndichasimbisa chigaro chako choushe kuzvizvarwa zvose. Matenga anorumbidza zvishamiso zvenyu, imi Jehovha, kutendeka kwenyuwo muungano yavatsvene. Nokuti ndianiko kudenga kumusoro angaenzaniswa naJehovha? Ndianiko akaita seJehovha pakati pezvisikwa zvokudenga? Mwari anotyiwa zvikuru paungano yavatsvene, iye anotyisa kwazvo kupfuura vose vakamupoteredza. Haiwa Jehovha, Mwari wamasimba ose, ndianiko akaita semi? Mune simba, imi Jehovha, uye kutendeka kwenyu kunokupoteredzai. Munotonga pamusoro pokusunda kwegungwa, mafungu aro paanosimuka munoanyaradza. Makapwanya Rahabhi somumwe wavakaurayiwa, makaparadzira vavengi venyu noruoko rwenyu rune simba. Matenga ndeyenyu nenyika ndeyenyuwo, makavamba nyika nezvose zviri mairi. Ndimi makasika kumusoro nezasi, Tabhori neHerimoni zvinoimbira zita renyu nomufaro. Ruoko rwenyu rune simba, chanza chenyu chakasimba, ruoko rwenyu rworudyi rwakasimudzwa. Kururama nokururamisira ndidzo nheyo dzechigaro chenyu choushe. Rudo nokutendeka zvinokutungamirirai. Vakaropafadzwa avo vakadzidza kukurumbidzai, vanofamba muchiedza pamberi penyu, imi Jehovha, vanofara muzita renyu zuva rose, vanofara mukururama kwenyu. Nokuti imi ndimi kubwinya nesimba ravo, uye nenyasha dzenyu munosimudzira runyanga rwedu. Zvirokwazvo nhoo yedu ndeyaJehovha, mambo wedu, iye mutsvene oga waIsraeri. Ipapo makataura muchiratidzo mukati kuvanhu venyu vakatendeka. Ndakaisa simba pamusoro pemhare, ndakasimudzira jaya pakati pavanhu. Ndakawana Dhavhidhi muranda wangu, ndakamuzodza namafuta matsvene. Ruoko rwangu ruchatsigira, zvirokwazvo chanza changu chichamusimbisa. Hakuna muvengi achamuripisa mutero, hakuna munhu akaipa achamudzvinyirira. Ndichapwanya vavengi vake pamberi pake, uye ndicharovera pasi vadzivisi vake. Rudo rwangu rwakatendeka ruchava naye, uye runyanga rwake ruchasimudzirwa muzita rangu. Ndichaisa ruoko rwake pamusoro pegungwa, ruoko rwake rworudyi pamusoro penzizi. Iye achadana kwandiri achiti, ndimi baba vangu, Mwari wangu, dombo nomuponesi wangu. Ndichamugadzawo kuti ave dangwe rangu, iye anokudzwa zvikuru pamadzimambo enyika. Ndichachengetedza rudo rwangu kwaari nokusingaperi, uye sungano yangu naye haitongoperi. Ndichasimbisa imba yake nokusingaperi, uye nechigaro chake choushe, chero matenga achingovapo. Kana vana vake vakasiya murayiro wangu uye vakasatevera zvandakatema, kana vakazvidza mitemo yangu uye vakakoniwa kuchengeta mirayiro yangu, ndicharanga chivi chavo neshamu, uye kuipa kwavo nokurova kukuru. Asi handizobvisi rudo rwangu kwavari, kana kuzombopandukira kutendeka kwangu. Handizozvidzi sungano yangu, kana kushandura zvakarehwa nemiromo yangu. Kamwe chete ndakapika noutsvene hwangu, uye handingarevi nhema kuna Dhavhidhi, kuti imba yake icharamba iripo nokusingaperi, uye chigaro chake choushe chichagara pamberi pangu sezuva. Chichasimbiswa nokusingaperi somwedzi, chapupu chakatendeka chiri kudenga. Asi imi makaramba, makavenga, makatsamwira kwazvo muzodziwa wenyu. Makaparadza sungano yomuranda wenyu, uye mukasvibisa korona yake muguruva. Makaputsa masvingo ake ose, mukaita nhare dzake matongo. Vose vanopfuura napo vanomupamba,
ava chiseko chavavakidzani vake, makasimudzira ruoko rworudyi rwavavengi vake, makaita kuti vavengi vake vose vafare, makadzosera shure munondo wake unopinza, uye hamuna kumutsigira pakurwa. Makagumisa kubwinya kwake, mukawisira pasi chigaro chake choushe. Makatapudza mazuva oujaya hwake, makamufukidza nejasi renyadzi. Haiwa Jehovha, kusvikira riniko muchizvivanza nokusingaperi here? Hasha dzenyu dzichapisa somoto kusvikira riniko? Rangarirai kuti upenyu hwangu hunopfuura sei, nokuti makasikira vanhu vose zvisina maturo. Ko, munhu ndoupi angararama akasaona rufu, kana angazviponesa pasimba reguva? Haiwa Ishe, rudo rwenyu rukuru rwekare ruripiko, irwo rwamakapika nokutendeka kwenyu kuna Dhavhidhi? Rangarirai Ishe kuti muranda wenyu aisekwa sei, kuti ndaitakura sei muchipfuva changu kutuka kwindudzi dzose, kutuka uko vavengi venyu vaikusekai nako, imi Jehovha, pavaiseka nhambwe imwe neimwe yomuzodziwa wenyu. Jehovha ngaarumbidzwe nokusingaperi. Ameni naameni. Mapisarema, chitsauko che-21. Jehovha, imi makava ugaro hwedu kuzvizvarwa zvose, makomo asati azvarwa uye musati mabudisa nyika nepasi rose. Kubva pakusingaperi kusvikira pakusingaperi muri Mwari, munodzosera vanhu kuguruva zvakare muchiti, dzokerai kuguruva imi vanakomana vavanhu. Nokuti pamberi penyu makore chiuru akangofanana nezuva richangopfuura, kana senguva yokurinda usiku. Munokukura vanhu pakuvata kworufu, vakaita sebundo idzva ramangwanani, kunyange richimera riri idzva mangwanani, nenguva yamadekwana rinenge raoma uye rasvava. Tapera nokutsamwa kwenyu uye tinovhundutswa nehasha dzenyu. Makaisa zvakaipa zvedu pamberi penyu, makaisa zvivi zvedu zvakavanzika muchiedza chokuvapo kwenyu. Mazuva edu ose anopfuura napasi pehasha dzenyu. Tinopedza makore edu nokuchema. Uwandu hwamazuva edu hunosvika makore 80 kana 90, kana tiine simba. Kunyange zvakadaro, uwandu hwawo hunongova nhamo nokusuwa, nokuti anokurumidza kupfuura, uye isu tobhururuka toenda. Ndianiko anoziva simba rokutsamwa kwenyu? Nokuti hasha dzenyu dzakakura. Sokutyiwa kwakakufanirai imi. Tidzidzisei kuverenga mazuva edu zvakanaka, kuti tiwane mwoyo wouchenjeri. Dzokai imi Jehovha, zvichadaro kusvikira riniko? Ivai netsitsi pamusoro pavaranda venyu. Tigutsei mangwanani norudo rwenyu rusingaperi, kuti tigoimba nomufaro, tigofara mazuva edu ose. Tifadzei zvinoenzana namazuva amakatitambudza, samakore mazhinji atakaona nhamo. Mabasa enyu ngaaratidzwe kuvaranda venyu, nokubwinya kwenyu kuvana vavo. Nyasha dzaIshe Mwari wedu ngadzive pamusoro pedu. Tisimbisirei mabasa amaoko edu. Hongu, simbisai basa ramaoko edu. Mapisarema, chitsauko che-21. Uyo anogara panzvimbo yokuvanda yewokumusoro-soro achazorora mumumvuri weWamasimba Ose. Ndichati pamusoro paJehovha, ndiye utiziro hwangu nenhare yangu, Mwari wangu wandinovimba naye. Zvirokwazvo achakuponesa parugombe rwomuteyi napadenda rinouraya. Achakufukidza neminhenga yake, uye uchawana utiziro pasi pamapapiro ake. Kutendeka kwake kuchava nhoo yako norusvingo rwako. Haungatyiswi nokuvhundusa kwousiku, kana museve unopfuura masikati, kana hosha inofamba murima, kana denda rinoparadza masikati. Chiuru chingawa parutivi rwako, zviuru 10 kurudyi pako, asi hazvingaswederi kwauri. Uchangozviona nameso ako chete, uye uchaona kurangwa kwavakaipa. Kana ukaita wokumusoro-soro ugaro hwako, kunyange Jehovha iye utiziro hwangu, ipapo hapana chakaipa chichakuwira. Hakuna njodzi ichasvika patende rako, nokuti acharayira vatumwa vake pamusoro pako, kuti vakuchengete panzira dzako dzose. Vachakusimudza mumaoko avo, kuti rutsoka rwako rurege kugumburwa padombo. Uchatsika pamusoro peshumba napamusoro pechiva. Uchatsika-tsika shumba huru nenyoka. Nokuti anondida, ndizvo zvinotaura Jehovha, neni ndichamununura, ndichamudzivirira, nokuti anoziva zita rangu. Achadana kwandiri uye ndichamupindura. Ndichava naye pakutambudzika, ndichamurwira uye ndichamukudza. Ndichamugutsa noupenyu hurefu uye ndichamuratidza ruponeso rwangu.
Mapisarema chitsauko chemakumi mapfumbamwe nembiri. Zvakanaka kurumbidza Jehovha nokuimbira zita renyu nziyo imiwo kumusoro-soro, kuparidza rudo rwenyu mangwanani nokutendeka kwenyu usiku, nechiridzwa chine hungiso 10 namaririro akanaka imbira, nokuti munondifadza namabasa enyu imi Jehovha. Ndinoimba nomufaro nokuda kwamabasa amaoko enyu. Haiwa Jehovha, mabasa enyu makuru seiko, ndangariro dzenyu dzakadzika sei. Munhu asina njere haazivi, mapenzi haanzwisisi, kuti kunyange vakaipa vachimera souswa, uye vaiti vezvakaipa vose vachikura, vachaparadzwa nokusingaperi. Asi imi Jehovha, munosimudzirwa nokusingaperi, nokuti zvirokwazvo vavengi venyu, imi Jehovha, zvirokwazvo vavengi venyu vachaparadzwa, vaiti vezvakaipa vose vachaparadzirwa. Makasimudzira runyanga rwangu sorwenyati, mafuta akaisvonaka akadururirwa pamusoro pangu. Meso angu akaona kukundwa kwavadzivisi vangu, nzeve dzangu dzakanzwa kuparadzwa kwavavengi vangu vakaipa. Vakarurama vachakura kwazvo somuchindwe, vachakura somusidhari weRebhanoni wakadyarwa muimba yaJehovha. Vachakura kwazvo muvanze dzaMwari wedu. Vacharamba vachibereka zvibereko pakukwegura kwavo. Vachagara vari vanyoro uye vari vatsva. Vachaparidza kuti Jehovha akarurama ndiye dombo rangu, uye maari hamuna chakaipa. Mapisarema chitsauko chemakumi mapfumbamwe netatu. Jehovha anobata ushe akashongedzwa noumambo. Jehovha akashongedzwa noumambo uye akafukidzwa nesimba. Nyika yakateyiwa zvakasimba haingazungunuswi. Chigaro chenyu choushe chakasimbiswa kare kare, imi muripo nokusingaperi. Haiwa Jehovha, makungwa akasimudza manzwi awo, makungwa akasimudza mafungu anotinhira. Mukuru kukunda kutinhira wemvura zhinji, mukuru kukunda mafungu egungwa. Jehovha ari kumusoro ndiye mukuru. Zvamakatema hazvishanduki. Utsvene hunofukidza imba yenyu, imi Jehovha, kwamazuva asingaperi. Mapisarema chitsauko chemakumi mapfumbamwe neina. Haiwa Jehovha, imi Mwari anotsiva, haiwa Mwari iyemi munotsiva penyai. Simukai imi mutongi wenyika, tsivai vanozvikudza zvakavafanira. Haiwa Jehovha, vakaipa vachasvika riniko? Vachasvika riniko vakaipa vachingofara? Vanodurura mashoko okuzvikudza, vose vanoita zvakaipa vazere nokuzvirumbidza. Vanopwanya vanhu venyu, imi Jehovha, vanodzvinyirira nhaka yenyu. Vanouraya chirikadzi nomwene, vanoponda nherera. Vanoti Jehovha haoni, Mwari waJakobho haana hanya. Nzwisisai imi vasina njere pakati pavanhu, imi mapenzi. Muchava vakachenjera riniko? Ko iye akasima nzeve haanganzwi here? Iye akaumba ziso haangaoni here? Ko iye anoranga ndudzi haangarangi here? Anodzidzisa vanhu angashayiwa zivo here? Jehovha anoziva mirangariro yavanhu, anoziva kuti haina maturo. Akaropafadzwa munhu anorangwa nemi, iyemi Jehovha, munhu wamunodzidzisa pamurayiro wenyu. Munomudzora pamazuva enhamo kusvikira akaipa achererwa gomba, nokuti Jehovha haangarambi vanhu vake. Haangambosiyi nhaka yake. Kururamisira kuchawanikwa nokuda kwevakarurama, uye vose vakarurama pamwoyo vachakutevera. Ndianiko achandirwira pane vakaipa? Ndianiko achandibatsira pavaiti vezvakaipa? Dai Jehovha asina kundibatsira, ndingadai ndakakurumidza kugara parunyararo rworufu. Pandakati rutsoka rwangu rwotedzemuka, rudo rwenyu imi Jehovha rwakanditsigira. Pandakava nokufunganya kukuru mandiri, kunyaradza kwenyu kwakandivigira mufaro kumweya wangu. Ko chigaro choushe chino uori chingashamwaridzana nemi here, icho chinouyisa kutambudzika muzvirevo zvacho? Vanobatana pamwe chete kuti varwise vakarurama, vachipomera mhosva yorufu kuna vasina mhosva. Asi Jehovha ndiye ava nhare yangu, uye Mwari wangu ndiye dombo randinotizira. Achavatsiva nokuda kwezvivi zvavo, uye achavaparadza nokuda kwezvakaipa zvavo. Jehovha Mwari wedu achavaparadza. Mapisarema chitsauko chemakumi mapfumbamwe neshanu. Uyai tiimbire Jehovha nomufaro, ngatidanidzire kudombo roruponeso rwedu.
Ngatisvikei pamberi pake nokuvonga uye timukudze nenziyo, nokuti Jehovha ndiye Mwari mukuru, mambo mukuru pamusoro pavamwari vose. Nzvimbo dzakadzika dzapanyika dziri muruoko rwake, uye misoro yamakomo ndeyake. Gungwa nderake nokuti ndiye akariita, uye maoko ake akaumba nyika yakaoma. Uyai tikotame tinamate, ngatipfugamei pamberi paJehovha muiti wedu, nokuti ndiye Mwari wedu, uye isu tiri vanhu vanofudzwa naye, makwai anochengetwa naye. Nhasi kana muchinzwa inzwi rake, musaomesa mwoyo yenyu sezvamakaita paMeribha, sezvamakaita pazuva riya paMasa mugwenga, pandakaedzwa namadzibaba enyu, kunyange vakanga vaona zvandakanga ndaita. Ndakatsamwira rudzi urwu kwamakore 40. Ndakati, ava vanhu vane mwoyo yakatsauka, uye havana kuziva nzira yangu. Saka ndakapika pakutsamwa kwangu ndikati, havangazombopindi pazororo rangu. Mapisarema, chitsauko che 26. Imbirai Jehovha rwiyo rutsva, imbirai Jehovha nyika yose, imbirai Jehovha, rumbidzai zita rake, paridzai ruponeso rwake zuva nezuva, paridzai kubwinya kwake pakati pendudzi namabasa ake anoshamisa pakati pamarudzi, nokuti Jehovha mukuru uye anofanira kurumbidzwa, iye anofanira kutyiwa pamusoro pavamwari vose, nokuti vamwari vose vendudzi zvifananidzo, asi Jehovha akaita matenga. Kubwinya noumambo zviri pamberi pake, simba nokubwinya zviri munzvimbo yake tsvene. Remekedzai Jehovha imi ndudzi dzose, ipai rukudzo nesimba kuna Jehovha. Ipai kuna Jehovha rukudzo rwakafanira zita rake. Uyai nechipiriso mugopinda pavanze dzake. Namatai Jehovha mukubwinya kwoutsvene hwake. Dederai pamberi pake imi nyika dzose, muti pakati pendudzi, Jehovha ndiye anobata ushe. Nyika yakanyatsosimbiswa haingazungunuswi, uye achatonga marudzi nokururama. Kudenga denga ngakufare, nyika ngaifarisise, gungwa ngaritinhire nezvose zviri mariri, masango ngaafare nezvose zviri maari. Ipapo miti yose yesango ichaimba nomufaro, ichaimba pamberi paJehovha, nokuti anouya kuzotonga nyika. Achatonga nyika nokururama, uye vanhu nechokwadi chake. Mapisarema, chitsauko che 29. Jehovha anobata ushe, nyika ngaifare, zvivi zviri kure ngazvifare. Makore nerima guru zvakamukomberedza, kururama nokururamisira ndidzo nheyo dzechigaro chake choushe. Moto unoenda mberi kwake uchipisa vavengi vake kumativi ose. Mheni yake inovhenekera pasi, nyika inozviona igodedera. Makomo anonyungudika senamo pamberi paJehovha, pamberi paIshe wenyika yose. Kudenga denga kunoparidza kururama kwake, uye vanhu vose vanoona kubwinya kwake. Vose vanonamata zvifananidzo vanonyadziswa, avo vanozvirumbidza nezvifananidzo munamatei imi vamwari vose. Zioni rinonzwa rigofara, uye misha yeJudha inofara nokuda kwezvamakatonga imi Jehovha. Nokuti iyemi Jehovha, ndimi wokumusoro-soro pasi pose, makasimudzirwa kupfuura vamwari vose. Vanoda Jehovha ngavavenge zvakaipa, nokuti anorinda upenyu kwavanhu vake akatendeka, uye anovarwira muruoko rwowakaipa. Chiedza chinovhenekera pamusoro pavakarurama, nomufaro pamusoro pavane mwoyo yakarurama. Farai muna Jehovha imi vakarurama, uye mukudze zita rake dzvene. Mapisarema, chitsauko che 27. Imbirai Jehovha rwiyo rutsva, nokuti akaita zvinhu zvinoshamisa. Ruoko rwake rworudyi nechanza chake chitsvene zvakamukundisa. Jehovha akazivisa ruponeso rwake, uye akaratidza kururama kwake kundudzi. Akarangarira rudo rwake nokutendeka kwake kuimba yaIsraeri. Migumo yose yenyika yakaona ruponeso rwaMwari wedu. Danidzirai nomufaro kuna Jehovha imi nyika yose. Imbai nziyo mupembere nomufaro. Imbirai Jehovha nembira neinzwi rokuimba, nehwamanda nokurira kworunyanga rwegondobwe. Danidzirai nomufaro pamberi paJehovha, iye mambo. Gungwa ngaritinhire nezvose zviri mariri, nenyika navose vanogaramo. Nzizi ngadziuchire maoko adzo, makomo ngaaimbe pamwe chete nomufaro. Ngaaimbe pamberi paJehovha, nokuti anouya kuzotonga nyika. Achatonga nyika zvakarurama navanhu nokururamisira. Mapisarema,
Chitsauko chemakumi mapfumbamwe nepfumbamwe. Jehovha anobata ushe ndudzi ngadzidedere, anogara pachigaro choushe chiri pakati pamakerubhi. Nyika ngaizungunuke. Jehovha mukuru paZioni, iye akasimudzirwa pamusoro pendudzi dzose. Ngavarumbidze zita renyu guru rinotyisa, iye mutsvene. Mambo mukuru anoda kururamisira, imi makasimbisa kururama. Muna Jakobho makaita kururamisira nokururama. Kudzai Jehovha Mwari wedu nokunamata pachitsiko chetsoka dzake, iye mutsvene. Moses naAroni vakanga vari pakati pavaprista vake. Samueri akanga ari pakati paavo vaidana kuzita rake. Vakadana kuna Jehovha akavapindura. Akataura kwavari ari mushongwe yegore, vakachengeta zvaakatema nemitemo yaakavapa. Haiwa Jehovha Mwari wedu, imi makavapindura. Makanga muri Mwari anokanganwira kuna Israeri, kunyange makavaranga pane zvavakaita. Kudzai Jehovha Mwari wedu mumunamate pagomo rake dzvene, nokuti Jehovha Mwari wedu ndiye mutsvene. Mapisarema chitsauko 100. Danidzirai nomufaro kuna Jehovha, imi nyika dzose. Shumirai Jehovha nomufaro, uyai pamberi pake nenziyo dzomufaro. Zivai kuti Jehovha ndiye Mwari, ndiye akatisika, uye tiri vake, tiri vanhu vake namakwai anofudzwa naye. Pindai pamasuo ake nokuvonga, nomuvanze dzake nokurumbidza. Chimuvongai uye murumbidze zita rake, nokuti Jehovha akanaka, uye rudo rwake runogara nokusingaperi. Kutendeka kwake kunoramba kuripo kuzvizvarwa zvose. Mapisarema chitsauko 101. Ndichaimba nezverudo rwenyu nokururamisira kwenyu kwamuri, imi Jehovha. Ndichaimba nziyo dzokurumbidza, ndichangwarira kurarama upenyu husina chahungapomerwa. Muchauya riniko kwandiri? Ndichafamba mumba mangu nomwoyo usina chahungapomerwa. Handingaisi chinhu chakaipa pamberi pangu. Ndinovenga mabasa avanhu vasingatendi. Haanganamatiri kwandiri. Vanhu vane mwoyo yakatsauka vachava kure neni. Handichazovi nechokuita nechakaipa. Ani naani anoitira muvakidzani wake makuhwa pakavanda, iyeye ndiye wandichaita kuti anyarare. Ani naani ane meso anozvikudza nomwoyo unozvikudza, iyeye handingamureki akadaro. Meso angu achava pamusoro pavakatendeka vari munyika, kuti vagare neni. Iye ane mafambiro asina chaangapomerwa achandishumira. Hakuna munhu anonyengera achagara mumba mangu. Hakuna munhu anotaura nhema achamira pamberi pangu. Mangwanani oga oga ndichaita kuti vakaipa vose vari panyika vanyarare. Ndichauraya vaiti vezvakaipa vose vabve muguta raJehovha. Mapisarema chitsauko 102. Inzwai munyengetero wangu, imi Jehovha, kuchemera kwangu, rubatsiro ngakusvike kwamuri. Regai kundivanzira chiso chenyu pandinenge ndichitambudzika. Rerekerai nzeve yenyu kwandiri pandinokudanai, ndipindurei nokukurumidza. Nokuti mazuva angu anopera soutsi, mapfupa angu anopisa samazimbe anopfuta. Mwoyo wangu warohwa uye waoma souswa. Ndinokanganwa kudya zvokudya zvangu. Nokuda kwokugomera kwangu kukuru, ndaona zvokuti ganda rangu ranamatira pamapfupa. Ndafanana nezizi romugwenga, sezizi riri pakati pamatongo. Ndinovata ndakasvinura, ndava seshiri iri yoga pamusoro pedenga remba. Zuva rose vavengi vangu vanondishungurudza. Avo vanondipengera vanoshandisa zita rangu sechituko. Nokuti ndinodya madota sechokudya changu, uye ndinovhenganisa zvokunwa zvangu nemisodzi. Nokuda kwehasha dzenyu huru, nokuti makandisimudza mukandikanda parutivi. Mazuva angu akaita somumvuri wamadekwana. Ndinosvava souswa, asi imi Jehovha, munogara pachigaro choushe nokusingaperi. Mukurumbira wenyu uripo kusvikira kuzvizvarwa zvose. Imi muchasimuka mugonzwira Zioni tsitsi, nokuti ndiyo nguva yokurinzwira nyasha. Nguva yakatarwa yasvika, nokuti matumbu aro anokosha kuvaranda venyu. Guruva raro chairo rinovaendesa kugomba. Ndudzi dzichatya zita raJehovha, madzimambo ose enyika achatya kubwinya kwenyu. Nokuti Jehovha achavaka zveZioni agozviratidza pakubwinya kwake. Achadavira minyengetero yavanotambura, haangazvidzi chikumbiro chavo. Izvi ngazvinyorerwe zvizvarwa zvamangwana, kuti vanhu vasati vasvika vagorumbidza Jehovha vachiti, Jehovha akatarira pasi, ari panzvimbo yake tsvene yakakwirira, ari kudenga, achacherechedza pasi kuti anzwe kugomera kwavasungwa.
agosunungura avo vakatongerwa rufu. Saka zita raJehovha richaparidzwa muZioni nokurumbidzwa kwake muJerusarema, panoungana marudzi noushe kuti vanamate Jehovha. Panguva youpenyu hwangu akatapudza simba rangu, akaita kuti mazuva angu ave mashoma. Saka ndakati, regai kundibvisa imi Mwari wangu pakati pamazuva angu. Makore enyu anoramba aripo kusvikira kuzvizvarwa zvose. Pamavambo makateya nheyo dzenyika, uye matenga ibasa ramaoko enyu. Izvo zvichaparara, asi imi munogara muripo. Zvose zvichasakara senguo, muchavabvisa uye vacharaswa. Asi imi mucharamba makadaro, uye makore enyu haatongogumi. Vana vavaranda venyu vachagara pamberi penyu, zvizvarwa zvavo zvichasimbiswa pamberi penyu. Mapisarema, chitsauko 103. Rumbidza Jehovha, iwe mweya wangu, zvose zviri mukati mangu ngazvirumbidze zita rake dzvene. Rumbidza Jehovha, iwe mweya wangu, uye urege kukanganwa mikomborero yake yose. Iye anokanganwira zvivi zvako zvose, uye anoporesa kurwara kwako kwose, anodzikinura upenyu hwako kubva pagomba, uye anokushongedza korona yorudo netsitsi, anogutsa zvido zvako nezvinhu zvakanaka, kuti uduku hwako huvandudzwe sohwegondo. Jehovha anoita zvakarurama, uye anoruramisira vose vakadzvinyirirwa. Akazivisa nzira dzake kuna Mozisi, namabasa ake kuvanhu veIsraeri. Jehovha ane tsitsi nenyasha, anononoka kutsamwa, azere norudo, haangarambi achipomera mhosva, uye haangarambi akatsamwa nokusingaperi. Haatiitiri sezvakafanira zvivi zvedu, kana kutipa mubayiro sezvakafanira zvakaipa zvedu. Nokuti sokukwirira kwaakaita kudenga kumusoro kwenyika, ndizvo zvakaita kukura kworudo rwake kuna vanomutya. Sokuva kure kwamabvazuva namavirira, saizvozvo akabvisa kudarika kwedu kwatiri. Sokunzwira tsitsi kunoita baba vana vavo, saizvozvo Jehovha ane tsitsi pamusoro pavanomutya, nokuti anoziva kuti takaumbwa sei. Anorangarira kuti tiri guruva. Kana ari munhu zvake, mazuva ake akaita souswa, anokura seruva resango. Mhepo inorova napamusoro paro, onei raenda, uye nzvimbo yarangariri haicharirangaririzve. Asi kubva pakusingaperi kusvikira pakusingaperi, rudo rwaJehovha rwuri pane avo vanomutya, nokururama kwake kuvana vavana vavo, naavo vanochengeta sungano yake, uye vanorangarira kuita zvaakatema. Jehovha akasimbisa chigaro chake choushe kudenga, uye ushe hwake hunotonga zvinhu zvose. Rumbidzai Jehovha, imi vatumwa vake, nemi vane simba, vanoita zvaakarayira, vanoteerera shoko rake. Rumbidzai Jehovha, imi hondo dzose dzokudenga, imi varanda vake vanoita kuda kwake. Rumbidzai Jehovha, imi mabasa ake ose, kwose kwose kuno umambo hwake. Rumbidza Jehovha, mweya wangu. Mapisarema, chitsauko 104. Rumbidza Jehovha, mweya wangu. Haiwa Jehovha, Mwari wangu, muri mukuru kwazvo. Makashongedzwa nokubwinya noumambo. Iye anozviputira muchiedza seanozviputira nenguo. Anotatamura matenga kunge tende, uye anogadzika matanda edzimba dzake pamusoro pemvura yadzo zhinji. Anoita makore ngoro dzake, uye anokwira pamapapiro emhepo. Anoita mhepo nhume dzake, namazhenje omoto varanda vake. Akamisa nyika pamusoro penheyo dzayo, haingatongozungunuswi. Makaifukidza nokwakadzika, somunofukidza nenguo. Mvura zhinji yakamira pamusoro pamakomo, asi pakutsiura kwenyu mvura zhinji yakatiza. Pakunzwa kutinhira wenyu yakatiza, yakayerera napamusoro pamakomo, ikadzika nomumipata, ichienda kunzvimbo yamakarayira. Makatara muganhu waisingadariki, haichazombofukidzizve nyika. Anoita kuti matsime adire mvura mumipata inoyerera napakati pamakomo. Anonwisa mhuka dzose dzesango mvura, mbizi dzinopedza nyota yadzo. Shiri dzedenga dzinovaka matendere adzo pedyo nemvura, dzinorira dziri pakati pamatavi. Anodiridza makomo ari padzimba dzake dzapamusoro. Nyika inogutswa nezvibereko zvebasa rake. Anomeresa uswa hwemombe nembeu kuti vanhu vasakure, achibudisa zvokudya kubva pasi. Iyo waini inofadza mwoyo womunhu, namafuta anopenyesa chiso chake, nechingwa chinosimbisa mwoyo wake. Miti yaJehovha inodiridzwa zvakanaka, iyo misidhari yeRebhanoni yaakasima. Shiri dzinoruka matendere adzo ipapo. Dambira murove rakaita imba yaro mumiti yomumapaini. Makomo marefu ndeengururu,
mapako ndiwo utiziro hwembira. Mwedzi unotara nguva uye zuva rinoziva nguva yokuvira kwaro. Munouyisa rima usiku ugovapo, uye zvikara zvose zvesango zvinobuda kundovhima. Shumba dzinoomba dzichitsvaka nyama, uye dzinotsvaka zvokudya zvadzo kubva kuna Mwari. Kana zuva robuda, idzo dzinoenda kure, dzinodzokera dzondovata mumapako adzo. Ipapo munhu anobuda oenda kubasa rake, kumushando wake kusvikira madekwana. Haiwa Jehovha, mabasa enyu manganiko, makaaita ose nenjere. Nyika izere nezvisikwa zvenyu, hero gungwa rakakura uye rakapamhama rine zvisikwa zvisingagoni kuverengwa. Zvipenyu zvikuru nezvidiki, hezvo zvikepe zvinofamba-famba, nengwena yamakaumba kuti itambemo. Zvose izvi zvinotarira kwamuri kuti muzvipe zvokudya zvazvo nenguva yakafanira. Pamunozvipa zvinozviunganidza, pamunozarura ruoko rwenyu izvo zvinogutswa nezvinhu zvakanaka. Pamunovanza chiso chenyu izvo zvinovhundutswa. Pamunozvitorera mweya izvo zvinofa uye zvinodzokera kuguruva. Pamunotuma mweya wenyu izvo zvinosikwa uye munovandudza chiso chenyika. Kubwinya kwaJehovha ngakugare nokusingaperi. Jehovha ngaafare nebasa rake, iye anotarira nyika yobva yabvunda, iye anobata makomo obva apwititika utsi. Ndichaimbira Jehovha upenyu hwangu hwose, ndichaimbira Mwari wangu nziyo dzokurumbidza ndichiri mupenyu. Kurangarira kwangu ngakumufadze pandinofara muna Jehovha, asi vatadzi ngavaparadzwe panyika, uye vakaipa ngavarege kuzovapozve. Rumbidza Jehovha mweya wangu, rumbidza Jehovha. Mapisarema, chitsauko 105. Vongai Jehovha, danai kuzita rake, zivisai zvaakaita pakati pendudzi. Muimbirei nziyo dzokurumbidza, rondedzerai mabasa ake ose anoshamisa. Ngarikudzwe zita rake dzvene, mwoyo wavanotsvaka Jehovha ngaifare. Tarirai kuna Jehovha nokusimba rake, tsvakai chiso chake nguva dzose. Rangarirai zvishamiso zvaakaita, mabasa ake nezvaakatonga, zvaakareva. Imi vana vaAbhurahama muranda wake, haiwa vanakomana vaJakobho vasanangurwa vake. Ndiye Jehovha Mwari wenyu, kutonga kwake kuri munyika yose. Anorangarira sungano yake nokusingaperi, iro shoko raakarayira kuchiuru chezvizvarwa. Sungano yaakaita naAbhurahama, mhiko yaakapika kuna Isaka, akaisimbisa kuna Jakobho somutemo nokuna Israeri sesungano isingaperi, achiti, ndichapa nyika yeKenani kwauri somugove wenhaka yako. Pavaiva vashoma pakuwanda, zvirokwazvo vari vashoma uye vari vaeni mairi. Vakadzungaira vachibva kuno rumwe rudzi kusvikira kuno rumwe rudzi, kubva kuno humwe ushe vachienda kuno humwe. Haana kutendera munhu kuvadzvinyirira. Akatuka madzimambo nokuda kwavo achiti, musabata vazodziwa vangu, musaitira vaprofita vangu zvakaipa. Akadana nzara panyika ikaparadza zvose zvaiuyisa zvokudya, uye akatuma munhu pamberi pavo, iye Josefa, akatengeswa senhapwa. Vakakuvadza tsoka dzake nezvisungo, mutsipa wake ukaiswa mumatare esimbi, kusvikira zvaakareva zvazadziswa, kusvikira shoko raJehovha raratidza kutendeka kwake. Mambo akatuma shoko kuti asunungurwe vatongi vavanhu, vakamuregedza. Akamuita tenzi weimba yake nomutongi wepfuma yake yose, kuti arayire machinda ake sezvaaida, uye adzidzise vakuru vake njere. Ipapo Israeri akapinda muIjipiti, Jakobho akagara somweni munyika yaHamu. Jehovha akawanza vanhu vake chose, akavaita vazhinji kwazvo kupinda vavengi vavo, avo vaakashandura mwoyo yavo kuti ivenge vanhu vake, kuti varangane pamusoro pavaranda vake. Akatuma Mozisi muranda wake naAroni waakanga asarudza. Vakaita zviratidzo zvinoshamisa pakati pavo, izvo zvishamiso zvake munyika yaHamu. Akatumira rima, akaita kuti nyika ive murima, nokuti havana kumukira shoko rake here. Akashandura mvura yavo zhinji ikava ropa, zvikaita kuti hove dzavo dzife. Nyika yavo yakazara namatatya. Akapinda mudzimba dzamadzimambo avo. Akatakura mapupira enhunzi akauya nenda munyika yavo yose. Akashandura mvura yavo ikava chimvuramabwe nemheni munyika yavo yose. Akarova mizambiringa yavo nemionde yavo, akaparadza miti yomunyika yavo. Akataura mhashu dzikauya namaguta-guta asingaverengeki. Zvakadya miriwo minyoro yose munyika yavo, zvikadya zvibereko zvevhu ravo. Ipapo akarova matangwe munyika yavo, zvibereko zvokutanga zvesimba roujaya hwavo. Akabudisa Israeri, akaremerwa nesirivha negoridhe, kwakanga kusina akagumburwa pakati pamarudzi avo. Ijipiti yakafara pavakabva, nokuti kutya vaIsraeri kwakanga kwavabata.
akatatamura gore rikava chifukidzo uye moto kuti uvhenekere usiku. Vakakumbira iye akavauyisira zvihuta uye akavagutsa nechingwa chakabva kudenga. Akazarura dombo, mvura ikatubuka ikayerera mugwenga sorwizi, nokuti akarangarira mhiko yake tsvene yaakapa Abhurahama muranda wake. Akabudisa vanhu vake nomufaro, vasanangurwa vake nokupembera kwomufaro. Akavapa nyika dzendudzi, vakagara nhaka yakanga yatamburirwa navamwe, kuti vachengete zvaakatema uye vacherechedze mirayiro yake. Rumbidzai Jehovha. Mapisarema, chitsauko chezana nenhanhatu. Rumbidzai Jehovha, vongai Jehovha, nokuti akanaka, nokuti rudo rwake runogara nokusingaperi. Ndianiko angaparidza mabasa aJehovha esimba kana kureva kurumbidzwa kwake kwose? Vakaropafadzwa vanochengeta kururamisira, vanogara vachiita zvakarurama. Ndirangarirei imi Jehovha pamunoratidza nyasha kuvanhu venyu, pamunovaponesa mundibatsirewo, kuti ndifadzwe nokubudirira kwavasanangurwa venyu, kuti ndigovane pamufaro wavanhu venyu, uye ndibatane nenhaka yenyu pakurumbidza. Takatadza sezvakaita madzibaba edu, takaita zvakaipa uye takaita mabasa akaipa. Madzibaba edu paakanga ari muIjipiti havana kumbofunga nezvezvishamiso zvenyu, havana kurangarira tsitsi dzenyu zhinji, asi vakakumukirai pagungwa, iro gungwa dzvuku. Kunyange zvakadaro akavaponesa nokuda kwezita rake, kuti simba rake guru rizivikanwe. Akarayira gungwa dzvuku iro rikapwa, uye akavafambisa napakadzika sevanopfuura nomugwenga. Akavaponesa kubva muruoko rwomuvengi, akavadzikinura kubva muruoko rwomuvengi. Mvura zhinji yakafukidza vadzivisi vavo, hakuna mumwe wavo akapona. Ipapo vakatenda vimbiso dzake, vakaimba vachimurumbidza. Asi vakakurumidza kukanganwa zvaakanga aita, uye vakasamirira kurayira kwake. Havana kuzvidzora pakukara kwavo mugwenga, vakaedza Mwari murenje. Saka akavapa zvavakakumbira, asi akatuma chirwere chinopedza muviri pamusoro pavo. Vakaitira Mozisi godo mumusasa, naAroni akanga akatsaurirwa kuna Jehovha. Nyika yakazaruka ikamedza Dhatani, ikaviga boka raAbhiramu. Moto wakafuta pakati pavateveri vavo, murazvo ukaparadza vakaipa. Vakaumba mhuru paHorebhi, vakanamata chifananidzo chakaumbwa. Vakatsinhanisa kubwinya kwavo nomufananidzo wehando inodya uswa. Vakakanganwa Mwari akavaponesa, uyo akanga aita zvinhu zvikuru muIjipiti, mabasa anoshamisa munyika yaHamu, namabasa anotyisa pagungwa dzvuku. Saka akati achavaparadza, dai Mozisi musanangurwa wake asina kumira pamberi pake kuti adzore hasha dzake pakuvaparadza. Ipapo vakadzvidza nyika inofadza, havana kutenda zvaakavimbisa. Vakanyunyuta vari mumatende avo, vakasateerera Jehovha. Saka akapika akasimudza ruoko rwake kuti achavaparadza murenje, achaparadza zvizvarwa zvavo pakati pendudzi, agovaparadzira munyika dzose. Vakazvibatanidza pamwe chete naBhaari wePeori, uye vakadya zvibayiro zvakabayirwa vamwari vakafa. Vakatsamwisa Jehovha namabasa avo akaipa, uye denda rikavapo pakati pavo. Asi Finehasi akasimuka akaita zvakarurama, denda rikaguma. Izvozvo zvakanzi kwaari kururama kusvikira kuzvizvarwa nezvizvarwa nokusingaperi. Vakatsamwisa Jehovha pamvura zhinji yeMeribha, uye Mozisi akaoneswa nhamo nokuda kwavo, nokuti vakamukira mweya waMwari. Mozisi akataura nehasha nomuromo wake. Havana kuparadza marudzi sokurayirwa kwavakaitwa naJehovha, asi vakavhengana nendudzi, vakatora tsika dzavo, vakanamata zvifananidzo zvavo, izvo zvakazova musungo kwavari. Vakabayira vanakomana vavo navanasikana vavo kumadhimoni, vakateura ropa risina mhosva, iro ropa ravanakomana vavo neravanasikana vavo. Vakabayira kuzvifananidzo zveKenani, nyika ikasvibiswa neropa ravo. Vakazvisvibisa nezvavakaita, vakazviitisa ufeve namabasa avo. Naizvozvo Jehovha akatsamwira vanhu vake, akasema nhaka yake, akavaisa mumaoko endudzi, uye vakatongwa navavengi vavo. Vavengi vavo vakavadzvinyirira, uye vakavaisa pasi pesimba ravo. Akavarwira kakawanda, asi ivo vakanga vakarerekera pakumumukira. Vakaparadzwa muchivi chavo, asi akatarisa kutambudzika kwavo. Paakanzwa kuchema kwavo, akarangarira sungano yake nokuda kwavo, uye akazvidemba nokuda kworudo rwake rukuru. Akaita kuti vanzwirwe tsitsi navose vakavatapa. Tiponesei imi Jehovha Mwari wedu, uye mutiunganidze kubva kundudzi,
kuti tigobonga zita renyu dzvene, tigofara mukurumbidzwa kwenyu. Jehovha ngaarumbidzwe, iye Mwari waIsraeri, kubva pakusingaperi kusvikira pakusingaperi. Vanhu vose ngavati ameni. Rumbidzai Jehovha. Mapisarema chitsauko che109. Vongai Jehovha nokuti akanaka, rudo rwake runogara nokusingaperi. Vakadzikinurwa naJehovha ngavadaro vaakadzikinura muruoko rwomuvengi, avo vaakaunganidza kubva panyika dzose, kubva kumabvazuva nokumavirira nokumusoro nezasi. Vamwe vakadzungaira murenje nomugwenga, vachishayiwa nzira yokuenda kuguta kwavangagara. Vakava nenzara nenyota, uye upenyu hwavo hwakanga hwoparara. Ipapo vakachema kuna Jehovha pakutambudzika kwavo, akavarwira pakutambura kwavo, akavafambisa nenzira yakarurama kuenda kuguta ravaizogara. Vanhu ngavavonge Jehovha nokuda kworudo rwake rusingaperi, uye nokuda kwamabasa anoshamisa aakavaitira, nokuti anogutsa vane nyota, uye vane nzara anovazadza nezvakanaka. Vamwe vakagara murima nokuurikirwa kwakadzama, vari vasungwa vanotambudzika muzvisungo zvamatare, nokuti vakanga vamukira mashoko aMwari uye vakazvidza kurayira kwevo kumusoro-soro. Saka akaita kuti vashande zvinorwadza, vakagumburwa, uye pakanga pasina anovabatsira. Ipapo vakachema kuna Jehovha pakutambudzika kwavo, uye akavaponesa pakutambura kwavo. Akavabudisa murima nomukusviba kwakadzika-dzika, uye akadambura ngetani dzavo. Vanhu ngavavonge Jehovha nokuda kworudo rwake rusingaperi, uye namabasa ake anoshamisa aakavaitira, nokuti anopwanya masuo endarira, uye akagura mazariro esimbi. Vamwe vakava mapenzi nokuda kwenzira dzavo dzokumukira, uye vakatambudzwa kwazvo nokuda kwezvakaipa zvavo. Vakasema zvokudya zvose, uye vakaswedera pamasuo orufu. Ipapo vakachema kuna Jehovha pakutambudzika kwavo, uye akavaponesa pakutambura kwavo. Akatuma shoko rake, uye akavaporesa, akavanunura kubva paguva. Vanhu ngavavonge Jehovha nokuda kworudo rwake rusingaperi, uye namabasa ake anoshamisa aakavaitira. Ngavabayire zvibayiro zvokuvonga, uye varevere zvamabasa ake nenziyo dzomufaro. Vamwe vakafamba rwendo pagungwa nezvikepe, vakanga vari vashambadziri pamvura zhinji. Vakaona mabasa aJehovha, mabasa ake anoshamisa pakadzika, nokuti akataura uye akamutsa dutu rikasimudza mafungu. Vakaenda kumusoro kumatenga, vakaendawo pasi kwakadzika mukutambudzika kwavo, kushinga kwavo kwakanyongodeka. Vakandeya, vakadzedzereka savanhu vadhakwa, vakasvika pakupererwa namazano. Ipapo vakachema kuna Jehovha pakutambudzika kwavo, uye akavabudisa pakutambura kwavo. Akanyaradza dutu remhepo nezevezeve, mafungu egungwa akanyarara kuti mwiro. Vakafara parakadzikama, uye akavatungamirira kwakachetedzeka kwavaida. Vanhu ngavavonge Jehovha nokuda kworudo rwake rusingaperi, uye namabasa ake anoshamisa aakaitira vanhu. Ngavamukudze paungano yavanhu, uye vamurumbidze pagungano ramakurukota. Akashandura nzizi dzikava gwenga, hova dzinoerera dzikava nyika ine nyota, uye nyika yezvibereko ikava gwenga romunyu, nokuda kwezvakaipa zvavaigaramo. Akashandura gwenga rikava madziva emvura, nenyika yakaoma ikava zvitubu zvinoerera. Ndipo paakagarisa vane nzara, uye vakavaka guta ravangagara. Vakadyara minda, uye vakasima minda yemizambiringa, ikabereka mukohwo wakanaka. Akavaropafadza, uye akavanzwa zvikuru, uye haana kutendera zvipfuwo zvavo kuparara. Ipapo vakava vashoma, uye vakaninipiswa, vakadzvinyirirwa nenjodzi uye nokusuwa. Iye anodurura kuzvidzwa pamusoro pamakurukota, akaita kuti vadzungaire musango risina nzira. Akasimudza vanoshayiwa kubva mukutambudzika kwavo, uye akawedzera mhuri dzavo samapoka amakwai. Vakarurama vanozviona vagofara, uye vakaipa vose vanodzivirwa miromo yavo. Ani naani akachenjera ngaachengete zvinhu izvi, uye arangarire rudo rukuru rwaJehovha. Mapisarema chitsauko che109.
Mwoyo wangu wakasimba, Mwari imi ndichaimba uye ndichaimba zvakanaka nomwoyo wangu wose. Muka iwe mutengeranwa nembira, ndichamutsa mambakwedza. Haiwa Jehovha, ndichakurumbidzai pakati pendudzi, ndichaimba nezvenyu pakati pamarudzi. Kutendeka kwenyu kunosvika kumatenga, nokuti rudo rwenyu rukuru kupfuura kudenga denga. Kudzwai imi Mwari kumusoro kwokudenga, uye kurumbidzwa kwenyu ngakuve pamusoro penyika yose. Tiponesei uye mutibatsire noruoko rwenyu rworudyi, kuti vamunoda varwirwe. Mwari akataura ari panzvimbo yake tsvene achiti, pakukunda kwangu ndichaganhura Shekemu uye ndigoera mupata weSukoti. Gireadhi ndeyangu, Manase ndowangu, Efuremu inguwani yangu, Judha itsvimbo yangu, Moabhu ndiwo mudziyo wangu wokugezera. Pamusoro paEdhomu ndichapotsera shangu dzangu, pamusoro paFiristia ndichapembera mukukunda. Ndianiko achandiuyisa muguta rakakomberedzwa namasvingo? Ndianiko achanditungamirira kuEdhomu? Ko, hamusimi here imi Mwari, iyemi makatiramba uye mukasazobudazve kuenda nehondo dzedu? Tibatsirei pamuvengi wedu, nokuti rubatsiro rwomunhu haruna maturo. Tichapiwa kukunda naMwari, uye achatsika-tsika vavengi vedu. Mapisarema chitsauko chezana nepfumbamwe. Haiwa Mwari, imi wandinorumbidza, regai kunyarara, nokuti vanhu vakaipa vanonyengera, vakandishamira miromo yavo, vakataura nhema pamusoro pangu nendimi dzavo, vakandikomba namashoko okuvenga. Vanorwa neni pasina mhosva, pachinzvimbo choushamwari hwangu navo vanondipa mhosva, asi ini ndiri munhu wokunyengetera. Vanonditsivira zvakaipa pane zvakanaka, uye vanondivengera ushamwari hwangu. Tumai munhu akaipa kuti apikisane naye, mupomeri ngaamire kuruoko rwake rworudyi. Paanotonga ngaawanikwe ane mhosva, uye minyengetero yake ngaimupe mhaka. Mazuva ake ngaave mashoma, mumwe ngaatore nzvimbo youkuru hwake. Vana vake ngavave nherera, uye mukadzi wake ave chirikadzi. Vana vake ngavave vapemhi, vanodzungaira ngavadzingwe vabve mumatongo emisha yavo. Waakakwereta ngaatore zvose zvaanazvo, atorwa ngavapambe zvose zvaakashandira. Ngakurege kuva neanomunzwira ngoni kana kunzwira tsitsi nherera dzake. Zvizvarwa zvavo ngazvihove, mazita avo adzimwe parudzi runotevera. Mhosva yamadzibaba ake ngairangarirwe pamberi paJehovha. Chivi chamai vake ngachirege kumbodzimwa. Zvivi zvavo ngazvirambe zviri pamberi paJehovha, kuti aparadze chirangaridzo chavo panyika, nokuti haana kumbofunga kuita zvakanaka, asi akavhima varombo kusvika parufu, vanoshayiwa navane mwoyo yakaputsika. Aifarira kutaura chituko ngatichiuya pamusoro pake, iye asina kufadzwa nokuropafadza ngakuve kure naye. Aifuka kutuka senguo yake, zvakapinda mumuviri wake semvura, napamapfupa ake samafuta. Ngazvive sejasi rakamonerwa paari, sebhanhire rakasungirirwa paari nokusingaperi. Uyu ngauve muripo waJehovha kuvapomeri vangu, kuna avo vanotaura zvakaipa pamusoro pangu. Asi imi, Ishe Jehovha, ndiitire zvakanaka nokuda kwezita renyu. Ndirwirei kubudikidza nokunaka kworudo rwenyu, nokuti ndiri murombo uye ndinoshayiwa, uye mwoyo wangu wakuvara mukati mangu. Ndinopera somumvuri wamadekwana, ndinozunza semhashu. Mabvi angu apera simba nokutsanya, muviri wangu waonda uye ndaonda kwazvo. Ndiri chinhu chinosekwa navapomeri vangu. Pavanondiona vanodzungudza misoro yavo. Ndibatsirei imi Jehovha Mwari wangu, ndiponesei zvakafanira rudo rwenyu. Ngavazive kuti ndirwo ruoko rwenyu, kuti iyemi Jehovha makazviita. Ivo vangatuka havo, asi imi mucharopafadza. Vachanyadziswa pavanorwisa, asi muranda wenyu achafara. Vapomeri vangu vachafukidzwa nenyadzi, uye vachaputirwa nokunyara sokunge nejasi. Ndicharumbidza Jehovha nomuromo wangu zvikuru, paungano huru ndichamurumbidza, nokuti anomira kuruoko rworudyi rwouyo anoshayiwa, kuti amuponese pane avo vanomupomera mhosva. Mapisarema chitsauko chezana negumi. Jehovha akati kuna She wangu, gara kuruoko rwangu rworudyi kusvikira ndaita vavengi vako chitsiko chetsoka dzako. Jehovha achatambanudza tsvimbo yesimba rako kubva muZioni.
Uchatonga pakati pavavengi vako, mauto ako achazvipira pazuva rako rehondo. Wapfekedzwa nguo youshe utsvene kubva pachizvaro chamambakwedza. Uchagamuchira dova roujaya hwako. Jehovha akapika uye haangashanduki achiti, iwe uri muprista nokusingaperi worudzi rwaMerikizedheki. Jehovha ari kuruoko rwako rworudyi, achaparadza madzimambo pazuva rehasha dzake. Achatonga ndudzi, achaunganidza vakafa uye achiparadza vatongi venyika yose. Achanwa rukova rwuri parutivi penzira, naizvozvo achasimudza musoro wake. Mapisarema chitsauko 111. Rumbidza Jehovha. Ndicharumbidza Jehovha nomwoyo wangu wose padare ravakarurama nepaungano. Mabasa aJehovha makuru, anorangarirwa navose vanofara maari. Mabasa ake ndewo kukudzwa noumambo, uye kururama kwake kunogara nokusingaperi. Akaita kuti zvishamiso zvake zvirangarirwe. Jehovha ane nyasha nengoni, anopa zvokudya kuna avo vanomutya. Anorangarira sungano yake nokusingaperi. Akaratidza vanhu vake simba ramabasa ake, achivapa nyika dzedzimwe ndudzi. Mabasa amaoko ake akatendeka uye akarurama. Mitemo yake yose yakavimbika, yakasimba kusvika nokusingaperi peri. Yakaitwa mukutendeka nokururama. Akapa dzikinuro kuvanhu vake, akasimbisa sungano yake nokusingaperi. Zita rake idzvene uye rinotyisa. Kutya Jehovha ndiwo mavambo enjere. Vose vanotevera mitemo yake vanonzwisisa. Kurumbidzwa ndokwake nokusingaperi. Mapisarema chitsauko 112. Rumbidzai Jehovha. Akaropafadzwa munhu anotya Jehovha, anofarira mirayiro yake zvikuru. Vana vake vachava nesimba panyika. Zvizvarwa zvavakarurama zvicharopafadzwa. Pfuma nezvakawanda zviri mumba make, uye kururama kwake kunogara nokusingaperi. Kunyange murima akarurama anobudirwa mune chiedza. Iye munhu ane nyasha nengoni uye akarurama. Zvakanaka zvinouya kumunhu anopa zvizhinji uye anokweretesa pachena. Anofambisa nzira dzake nokururamisira. Zvirokwazvo haangatongozungunuswi. Munhu akarurama acharangarirwa nokusingaperi. Haangatyi mashoko akaipa. Mwoyo wake wakasimba, anovimba naJehovha. Mwoyo wake wakachengetedzeka, haangatyi chinhu. Pakupedzisira achatarira nokukunda kuvavengi vake. Akaparadzira zvipo zvake kuvarombo. Kururama kwake kunogara nokusingaperi. Runyanga rwake ruchasimudzwa mudenga mukukudzwa. Akaipa achazviona uye acharwadziwa. Acharumanya meno ake uye achaonda. Kushuva kwovakaipa kuchava pasina. Mapisarema chitsauko 113. Rumbidzai Jehovha. Rumbidzai imi varanda vaJehovha. Rumbidzai zita raJehovha. Zita raJehovha ngarirumbidzwe kubva zvino kusvikira narini, kubva pakubuda kwezuva kusvikira pakuvira kwaro. Zita raJehovha rinofanira kurumbidzwa. Jehovha anosimudzirwa pamusoro pendudzi dzose. Kubwinya kwake kuri pamusoro pamatenga. Ndianiko akaita saJehovha Mwari wedu, iye anogara pachigaro choushe chokumusoro-soro, anokotamira pasi kuti aone zviri kudenga napanyika? Anosimudza murombo kubva muguruva, uye anosimudza vanoshayiwa kubva padurunhuru ramadota. Anovagadza namachinda avanhu vavo. Anogarisa mukadzi asingabereki mumba make, samai vavana vanofara. Rumbidzai Jehovha. Mapisarema chitsauko 114. Israeri akati abuda muIjipiti, imba yaJakobho ichibva kurudzi runo mutauro wokumwe. Judha akava imba tsvene yaMwari. Israeri ushe hwake. Gungwa rakazviona rikatiza. Jorodhani rwakadzokera shure. Makomo akakwakuka samakondo wezvikomo, samakwayana. Haiwa gungwa, wakatizeiko, iwe Jorodhani, zvawakadzokera shure? Imi makomo, zvamakakwakuka samakondowe, nemi zvikomo samakwayana. Dedera iwe nyika pamberi paShe, pamberi paMwari waJakobho. Akashandura dombo rikava dziva, dombo rakaoma rikava matsime emvura. Mapisarema chitsauko 115.
Kwete kwatiri Jehovha, kwete kwatiri, asi kukudzwa ngakupiwe kuzita renyu nokuda kworudo rwenyu nokutendeka kwenyu. Sei ndudzi dzichiti, Mwari wavo aripiko? Mwari wedu ari kudenga, anoita zvose zvinomufadza. Asi zvifananidzo zvavo isirivha negoridhe zvakaitwa namaoko avanhu, zvine miromo asi hazvigoni kutaura, zvina meso asi hazvigoni kuona, zvine nzeve asi hazvigoni kunzwa, mhino asi hazvigoni kunhuhwidza, zvina maoko asi hazvigoni kubata tsoka, asi hazvigoni kufamba, uye hazvitauri napahuro pazvo. Vanozviita vachafanana nazvo navose vanovimba nazvo. Haiwa imba yaIsraeri, vimbai naJehovha, ndiye mubatsiri wavo nenhoo yavo. Imi imba yaAroni, vimbai naJehovha, ndiye mubatsiri wavo nenhoo yavo. Imi vanomutya, vimbai naJehovha, ndiye mubatsiri wavo nenhoo yavo. Jehovha anotirangarira uye achatiropafadza. Acharopafadza imba yaIsraeri, acharopafadza imba yaAroni, acharopafadza vanotya Jehovha, vaduku navakuru zvakafanana. Jehovha ngaakuwanzei mose iwe navana vako. Jehovha ngaakuropafadze, iye muiti wedenga napasi. Kudenga denga kumusoro ndokwaJehovha, asi nyika akaipa kuvanhu. Vakafa havasivo vanorumbidza Jehovha, avo vanoburukira kwakanyarara. Asi tisu tinokudza Jehovha kubva zvino kusvikira narini. Rumbidzai Jehovha. Mapisarema, chitsauko 118. Ndinoda Jehovha nokuti akanzwa inzwi rangu, akandinzwira tsitsi pakuchema kwangu. Nokuti akarerekera nzeve yake kwandiri, ndichadana kwaari mazuva ose oupenyu hwangu. Misungo yorufu yakandipinganidza, kurwadza kweguva kwakauya pamusoro pangu. Ndakakundwa nenhamo nokusuwa. Ipapo ndakadana kuzita raJehovha ndikati, haiwa Jehovha, ndiponesei. Jehovha ane nyasha uye akarurama, Mwari wedu azere netsitsi. Jehovha anodzivirira vakatendeka pamwoyo. Pandakanga ndiri pakushayiwa kukuru, iye akandiponesa. Haiwa mweya wangu uchizorora zvakare, nokuti Jehovha akakuitira zvakanaka. Nokuti imi Jehovha, makarwira mweya wangu parufu, meso angu pamisodzi, uye makumbo angu pakugomborwa, kuti ndifambe pamberi paJehovha munyika yavapenyu. Ndakatenda, naizvozvo ndakati, ndiri kutambudzika kwazvo. Uye pakuvhunduka kwangu ndakati, vanhu vose vanoreva nhema, ndingaripira seiko Jehovha pamusoro pokunaka kwake kwose kwandiri? Ndichasumudza mukombe woruponeso ndigodana kuzita raJehovha. Ndichazadzisa mhiko dzangu kuna Jehovha pamberi pavanhu vake vose. Chinhu chinokosha pamberi paJehovha ndirwo rufu rwavatsvene vake. Haiwa Jehovha, zvirokwazvo ndiri muranda wenyu, ndiri muranda wenyu, mwanakomana womurandakadzi wenyu. Makandisunungura pangetani dzangu. Ndichabayira chipo chokuvonga kwamuri, uye ndichadana kuzita raJehovha. Ndichazadzisa mhiko dzangu kuna Jehovha pamberi pavanhu vake vose. Pavanze dzeimba yaJehovha mukati mako, iwe Jerusarema, rumbidzai Jehovha. Mapisarema, chitsauko 119. Rumbidzai Jehovha, imi ndudzi dzose, mukudzei imi marudzi ose, nokuti rudo rwake kwatiri rukuru, uye kutendeka kwaJehovha kunogara nokusingaperi. Rumbidzai Jehovha. Mapisarema, chitsauko 117. Mungai Jehovha nokuti akanaka, rudo rwake runogara nokusingaperi. Israeri ngaati, rudo rwake runogara nokusingaperi. Imba yaAroni ngaiti, rudo rwake runogara nokusingaperi. Avo vanotya Jehovha ngavati, rudo rwake runogara nokusingaperi. Mukurwadziwa kwangu ndakadana kuna Jehovha, uye akandipindura nokundisunungura. Jehovha aneni, handingatyi munhu angandiiteiko. Jehovha aneni, ndiye mubatsiri wangu. Ndichatarira vavengi vangu nokukunda. Zviri nani kutizira kuna Jehovha pano kuvimba nomunhu. Zviri nani kutizira kuna Jehovha pano kuvimba namachinda. Ndudzi dzose dzakandikomba, asi ndakavaparadza muzita raJehovha. Vakandikomba pamativi ose, asi ndakavaparadza muzita raJehovha. Vakandimomotera senyuchi, asi vakakurumidza kufa seminzwa inotsva. Ndakavaparadza muzita raJehovha. Ndakasundidzirwa shure uye ndikada kuwa, asi Jehovha akandibatsira.
Jehovha ndiye simba rangu norwiyo rwangu, ndiye ava ruponeso rwangu. Kupembera kumufaro nokukunda kunonzwika mumatende avakarurama kuchiti, ruoko rworudyi rwaJehovha rwakaita zvinhu izvi, ruoko rworudyi rwaJehovha rwakasimudzirwa kumusoro, ruoko rworudyi rwaJehovha rwakaita zvinhu zvikuru. Handingafi asi ndichararama uye ndichaparidza zvakaitwa naJehovha. Jehovha akandiranga kwazvo asi haana kundiisa kurufu. Ndizarurireiwo masuo okururama, ndichapinda ndigovonga Jehovha. Iri ndiro suo raJehovha panopinda navakarurama. Ndichakuvongai nokuti makandipindura makava ruponeso rwangu. Dombo rakarambwa navavaki ndiro rakazova musoro wekona. Jehovha akaita izvi uye zvinoshamisa pamberi pedu. Iri ndiro zuva rakaitwa naJehovha, ngatifarei kwazvo tifarisise mariri. Haiwa Jehovha, tiponesei. Haiwa Jehovha, tipeiwo kubudirira. Akaropafadzwa uyo anouya muzita raJehovha. Tiri mumba maJehovha tinokuropafadzai. Jehovha ndiye Mwari uye akaita kuti chiedza chake chivhenekere pamusoro pedu. Namatavi muruoko pinda mumudungwe ubatane navamwe vari kuenda kunyanga dzearitari. Imi muri Mwari wangu uye ndichakuvongai, ndimi Mwari wangu uye ndichakukudzai. Vongai Jehovha nokuti akanaka, rudo rwake runogara nokusingaperi. Mapisarema chitsauko 110. Vakaropafadzwa avo vane nzira isina chaingapomerwa, vanofamba mumurayiro waJehovha. Vakaropafadzwa avo vanochengeta zvaakatema, vanomutsvaka nomwoyo wavo wose. Havaiti chinhu chakaipa, vanofamba munzira yake. Imi makaisa zvirevo zvinofanira kuteererwa. Haiwa, dai nzira dzangu dzakasimba pakuteerera zvirevo zvenyu, ipapo handaizonyadziswa pandinorangarira mirayiro yenyu. Ndichakurumbidzai nomwoyo wakarurama, sezvo ndichidzidza mirayiro yenyu yakarurama. Ndichateerera mitemo yenyu, regai kundirasa zvachose. Ko, jaya ringanatsa nzira yaro nei? Nokurarama sezvinoreva shoko renyu. Ndinokutsvakai nomwoyo wangu wose, musandirega ndichitsauka pamirayiro yenyu. Shoko renyu ndakariviga mumwoyo mangu kuti ndirege kukutadzirai. Imi munofanira kukudzwa. Jehovha, ndidzidzisei mitemo yenyu. Nemiromo yenyu ndichataurazve mirayiro yose inobva pamuromo wenyu. Ndinofarira kutevera zvirevo zvenyu somunhu anofarira pfuma huru. Ndinofungisisa zvirevo zvenyu uye ndinorangarira nzira dzenyu. Ndinofarira mitemo yenyu, handingakanganwi shoko renyu. Itirai muranda wenyu zvakanaka, ndigorarama ndichiteerera shoko renyu. Ndisvinudzei meso angu kuti ndione zvinhu zvinoshamisa izvi pamurayiro wenyu. Ndiri mutorwa panyika, regai kundivanzira mirayiro yenyu. Mweya wangu wapedzwa nokushuva mitemo yenyu nguva dzose. Munotsiura vanozvikudza, avo vakatukwa uye vanotsauka kubva pamirayiro yenyu. Bvisai kwandiri kushorwa nokuzvidzwa, nokuti ndinochengeta zvirevo zvenyu. Kunyange vatongi vachigara pamwe chete vachindireva, muranda wenyu achafungisisa mitemo yenyu. Ndinofadzwa nezvirevo zvenyu, ndizvo zvandinopanga mazano. Ndakaradzikwa pasi muguruva, chengetedzai upenyu hwangu sezvinoreva shoko renyu. Ndakarevazve nzira dzangu, imi mukandipindura. Ndidzidzisei mitemo yenyu. Itai kuti ndinzwisise zvirevo zvenyu, ipapo ndichafungisisa pamusoro pezvishamiso zvenyu. Mweya wangu waziya nokusuwa, ndisimbisei sezvinoreva shoko renyu. Ndibvisei panzira dzokunyengera, ndinzwirei nyasha kubudikidza nomurayiro wenyu. Ndakasarudza nzira yechokwadi, ndakaisa mwoyo wangu pamurayiro wenyu. Haiwa Jehovha, ini ndichabatirira pazvirevo zvenyu. Musandirega ndichinyadziswa. Ndinomhanya munzira yomurayiro wenyu, nokuti makasunungura mwoyo wangu. Ndidzidzisei imi Jehovha kutevera mitemo yenyu, ipapo ndichaichengeta kusvikira kumagumo. Ndipei kunzwisisa ndigochengeta murayiro wenyu uye ndigouteerera nomwoyo wangu wose. Nditungamirirei munzira yemirayiro yenyu, nokuti imomo ndinowana mufaro. Dzorerai mwoyo wangu pane zvamakatema, kwete pakuchiva kwenyama. Dzorai meso angu pazvinhu zvisina maturo. Chengetedzai upenyu hwangu sezvinoreva shoko renyu. Zadzisai zvamakapikira muranda wenyu kuti mugotyiwa. Bvisai kunyadziswa kwandaitya, nokuti mitemo yenyu yakanaka. Ndinoshuva zvirevo zvenyu sei. Chengetedzai upenyu hwangu mukururama kwenyu. Rudo rwenyu rusingaperi ngaruuye kwandiri, Jehovha, noruponeso rwenyu sezvamakavimbisa.
Ipapo ndichapindura vanondishora nokuti ndinovimba neshoko renyu. Regai kubvisa shoko rechokwadi pamuromo pangu, nokuti ndakaisa tariro yangu mumurayiro wenyu. Ndichagara ndichiteerera murayiro wenyu nokusingaperi-peri. Ndichafamba-famba ndakasununguka nokuti ndakatsvaka zvirevo zvenyu. Ndichataura zvamakatema pamberi pamadzimambo uye handinganyadziswi, nokuti ndinofarira mirayiro yenyu nokuti ndinoida. Ndinosimudzira maoko angu kumirayiro yenyu yandinoda uye ndinofungisisa zvirevo zvenyu. Rangarirai shoko renyu kumuranda wenyu nokuti makandipa tariro. Zvinondinyaradza pakutambura kwangu ndezvizvi: vimbiso yenyu inochengetedza upenyu hwangu. Vanozvikudza vanondiseka vasingaregi, asi ini handitsauki pamurayiro wenyu. Ndinorangarira mirayiro yenyu yekare, imi Jehovha, uye ndinonyaradzwa mairi. Shungu dzinondibata nokuda kwavakaipa vakasiya murayiro wenyu. Mitemo yenyu ndiro dingindira rorwiyo rwangu pose pandinogara. Haiwa Jehovha, ndinorangarira zita renyu usiku, uye ndichachengeta murayiro wenyu. Aya ndiwo anga ari maitiro angu, ndinoteerera zvirevo zvenyu. Haiwa Jehovha, ndimi mugove wangu. Ndakavimbisa kuteerera mashoko enyu. Ndakatsvaka chiso chenyu nomwoyo wangu wose. Ndinzwirei nyasha sezvamakavimbisa. Ndakacherechedza nzira dzangu, ndikadzorera tsoka dzangu kune zvamakatema. Ndichakurumidza uye handinganonoki kuteerera mirayiro yenyu. Kunyange vakaipa vakandisunga namabote, handizokanganwi murayiro wenyu. Ndinomuka pakati pousiku ndichikuvongai nokuda kwemirayiro yenyu yakarurama. Ndiri shamwari yavose vanokutyai, nokuna vose vanotevera zvirevo zvenyu. Haiwa Jehovha, nyika izere norudo rwenyu. Ndidzidzisei zvirevo zvenyu. Makaitira muranda wenyu zvakanaka, imi Jehovha, sezvakafanira shoko renyu. Ndidzidzisei zivo nokutonga kwakanaka, nokuti ndakatenda mirayiro yenyu. Pandakanga ndisati ndatambudzika ndakatsauka, asi zvino ndinoteerera shoko renyu. Imi makanaka uye munoita zvakanaka. Ndidzidzisei mitemo yenyu. Kunyange vanozvikudza vanondipomera nhema. Ndinochengeta zvamakatema nomwoyo wangu wose. Mwoyo yavo yakasindimara uye hainzwisisi, asi ndinofarira murayiro wenyu. Zvakanga zvakanaka kuti nditambudzike kuitira kuti ndigodzidza mitemo yenyu. Murayiro unobva pamuromo wenyu unokosha kwandiri kupfuura zviuru zvezvimedu zvesirivha negoridhe. Maoko enyu akandisika uye akandiumba. Ndipei kunzwisisa kuti ndigodzidza mirayiro yenyu. Avo vanokutyai ngavafare pavanondiona, nokuti ndakaisa tariro yangu pashoko renyu. Haiwa Jehovha, ndinoziva kuti mirayiro yenyu yakarurama uye kuti makanditambudza mukutendeka kwenyu. Rudo rwenyu rusingaperi ngarutinyaradze maererano nechivimbiso chenyu kumuranda wenyu. Tsitsi dzenyu ngadziuye kwandiri kuti ndirarame, nokuti murayiro wenyu ndiwo mufaro wangu. Vanozvikudza ngavanyadziswe pakundikanganisira ndisina mhaka, asi ini ndichafungisisa zvirevo zvenyu. Vanokutyai ngavodzokere kwandiri, ivo vanonzwisisa zvamakatema. Mwoyo wangu ngaushaye chaungapomerwa pamitemo yenyu, kuti ndirege kunyadziswa. Mweya wangu unoziya nokuda kwekushuva ruponeso rwenyu, asi ndakaisa tariro yangu pashoko renyu. Meso angu aneta nokutsvaga chivimbiso chenyu. Ndinoti, muchandinyaradza riniko? Kunyange ndakaita sehomwe yewaini ndiri muutsi, handikanganwi mitemo yenyu. Muranda wenyu acharindira kusvikira riniko? Mucharanga vatambudzi vangu riniko? Vanozvikudza vakandicherera makomba, zvinopesana nomurayiro wenyu. Mirayiro yenyu yose yakavimbika. Ndibatsirei, nokuti vanhu vanonditambudza ndisina mhaka. Vakanga voda kundibvisa panyika, asi handina kusiya zvamakatema. Chengetedzai upenyu hwangu zvakafanira rudo rwenyu, uye ini ndichateerera zvirevo zvomuromo wenyu. Haiwa Jehovha, shoko renyu rinogara nokusingaperi. Rinomira rakasimba kudenga denga. Kutendeka kwenyu kunoramba kuripo kusvikira kuzvizvarwa zvose. Makasimbisa nyika uye inogara nokusingaperi. Mirayiro yenyu iripo kusvikira iye nhasi, nokuti zvinhu zvose zvinokushumirai. Dai murayiro wenyu wanga usiri mufaro wangu, ndingadai ndakafira mumatambudziko angu. Handichazokanganwi zvamakatema, nokuti nazvo makachengetedza upenyu hwangu. Ndiponesei, nokuti ndiri wenyu. Ndakatsvaka zvamakatema. Vakaipa vakarindira kundiparadza, asi ini ndichafunga zvirevo zvenyu. Ndinoona kuguma kwezvose zvakakwana, asi mirayiro yenyu haina magumo. Haiwa, ndinoda murayiro wenyu sei! Ndinofungisisa zuva rose mirayiro yenyu inoita kuti ndive akachenjera kupfuura
vavengi vangu nokuti inogara neni nguva dzose. Ndinonzwisisa zvakawanda kupfuura vadzidzisi vangu nokuti ndinofungisisa pamusoro pezvamakatema. Ndinonzwisisa zvikuru kupfuura vakuru nokuti ndinoteerera zvirevo zvenyu. Ndakadzora tsoka dzangu panzira dzose dzakaipa kuti nditeerere shoko renyu. Handina kubva pamirayiro yenyu nokuti imi pachenyu makandidzidzisa. Mashoko enyu anotapira seiko pakuravira, anotapira kukunda uchi mumukanwa mangu. Ndinowana kunzwisisa kubva pazvirevo zvenyu, naizvozvo ndinovenga nzira dzose dzakaipa. Shoko renyu ndiwo mwenje wetsoka dzangu nechiedza chenzira yangu. Ndakaita mhiko ndikaisimbisa kuti ndichatevera mirayiro yenyu yakarurama. Ndakatambudzika kwazvo, chengetedzai upenyu hwangu imi Jehovha, zvakafanira shoko renyu. Haiwa Jehovha, gamuchirai henyu kurumbidza kumuromo wangu. Mugondidzidzisa mirayiro yenyu, kunyange ndichiramba ndakabata upenyu hwangu mumaoko angu, handizokanganwi murayiro wenyu. Vakaipa vakanditeya nomusungo, asi handina kutsauka pazvirevo zvenyu. Zvirevo zvenyu inhaka yangu nokusingaperi, ndizvo mufaro womwoyo wangu. Mwoyo wangu wakagarira kuchengeta zvirevo zvenyu kusvikira kumagumo. Ndinovenga vanhu vane mwoyo miviri, asi ndinoda murayiro wenyu. Imi muri utiziro hwangu nenhoo yangu. Ndakaisa tariro yangu pashoko renyu. Ibvai kwandiri imi vaiti vezvakaipa, kuti ndichengete mirayiro yaMwari wangu. Nditsigirei sezvamakavimbisa, ipapo ndichararama. Musarega tariro yangu ichidzimwa. Nditsigirei, ipapo ndicharwirwa. Ndicharamba ndine hanya nemitemo yenyu. Munoramba vose vanotsauka pamitemo yenyu, nokuti kunyengera kwavo hakuna maturo. Vakaipa vose venyika munovaita sengura, naizvozvo ndinoda zvamakatema. Nyama yangu inodedera nokuda kukukutyai. Ndinomira ndichitya mirayiro yenyu. Ndakaita zvakarurama nokururamisira. Musandisiya mumaoko avadzvinyiriri vangu. Itai kuti muranda wenyu agare zvakanaka. Musarega vanozvikudza vachimudzvinyirira. Meso angu aneta nokutsvaka ruponeso rwenyu, ndichitsvaga vimbiso yenyu yakarurama. Itirai muranda wenyu zvinoringana norudo rwenyu, uye ndidzidzisei mitemo yenyu. Ndiri muranda wenyu, ndipeiwo kunzvera kuti ndigonzwisisa zvamakatema. Haiwa Jehovha, inguva yenyu yokubata murayiro wenyu uri kuputswa, nokuti ndinoda mirayiro yenyu kupfuura goridhe rakanatswa. Uye nokuti ndinoti zvirevo zvenyu zvose zvakarurama, ndinovenga nzira dzose dzakaipa. Zvirevo zvenyu zvinoshamisa, naizvozvo ndinozviteerera. Kuzarurwa kweshoko renyu kunopa chiedza, kunopa kunzwisisa kuna vasina mano. Ndinoshamisa muromo wangu ndigodokwaira ndichishuva mirayiro yenyu. Dzokerai kwandiri mugondinzwira ngoni, sezvamunogara muchiita kuna avo vanoda zita renyu. Rayirai nhambwe dzetsoka dzangu zviri maererano neshoko renyu. Chivi ngachirege kunditonga. Ndidzikinurei pakudzvinyirira kwavanhu, kuti ndigoteerera zvirevo zvenyu. Chiso chenyu ngachipenye pamusoro pomuranda wenyu, uye ndidzidzisei mitemo yenyu. Hova dzemisodzi dzinoerera dzichibva mumeso angu, nokuti murayiro wenyu hausi kuteererwa. Haiwa Jehovha, imi makarurama, uye mirayiro yenyu yakarurama. Zvirevo zvenyu zvamakadzika zvakarurama, zvakavimbika kwazvo. Kushingaira kwangu kunondipedza, nokuti vavengi vangu havana hanya namashoko enyu. Vimbiso dzenyu dzakaedzwa chose, uye muranda wenyu anodzida. Kunyange ndakaderedzwa uye ndichizvidzwa hangu, handikanganwi zvirevo zvenyu. Kururama kwenyu kunogara nokusingaperi, uye murayiro wenyu ndowezvokwadi. Nhamo namatambudziko zviri pamusoro pangu, asi mirayiro yenyu ndiyo mufaro wangu. Zvirevo zvenyu zvinogara zvakarurama. Ndipeiwo kunzwisisa kuti ndirarame. Ndinodana nomwoyo wangu wose. Haiwa Jehovha, ndipindureiwo, uye ndichateerera mitemo yenyu. Ndinodanidzira kwamuri, ndiponesei, uye ndichachengeta zvamakatema. Ndinomuka mambakwedza asati asvika, ndigochemera kubatsirwa. Ndakaisa tariro yangu pashoko renyu. Meso angu anogara akasvinura panguva dzose dzousiku, kuti ndifungisise pamusoro pevimbiso dzenyu. Inzwai inzwi rangu sezvakafanira rudo rwenyu. Haiwa Jehovha, chengetedzai upenyu hwangu zviri maererano nemirayiro yenyu. Vanoita mano akaipa vari pedyo, asi vari kure nomurayiro wenyu. Asi imi muri pedyo, Jehovha, uye mirayiro yenyu yose ndeyezvokwadi. Ndakadzidza pane zvamakatema kare, kuti makazvivimbisa kuti zvigare nokusingaperi. Tarirai kutambudzika kwangu mugondirwira, nokuti handina kukanganwa murayiro wenyu. Miririrai mhosva yangu, uye mundidzikinure. Chengetedzai upenyu hwangu maererano nevimbiso yenyu. Ruponeso rwuri kure
navakaipa nokuti havatsvaki mitemo yenyu. Haiwa Jehovha, tsitsi dzenyu ihuru. Chengetedzai upenyu hwangu maererano nemirayiro yenyu. Vavengi vangu vanonditambudza vazhinji, asi handina kutsauka pane zvamakatema. Ndinotarira kuna vasingatendi ndichisema, nokuti havateereri shoko renyu. Tarirai madiro andinoita zvirevo zvenyu. Haiwa Jehovha, chengetedzai upenyu hwangu maererano norudo rwenyu. Mashoko enyu ose ndeechokwadi, mirayiro yenyu yose yakarurama ndeyokusingaperi. Vatongi vanonditambudza handisina mhaka, asi mwoyo wangu unodedera pashoko renyu. Ndinofarira vimbiso yenyu kufanana nouyo anowana zvakapambwa zvizhinji. Ndinovenga uye ndinosema nhema, asi ndinoda murayiro wenyu. Ndinokurumbidzai kanomwe pazuva nokuda kwemirayiro yenyu yakarurama. Vanoda murayiro wenyu vano rugare rukuru, uye hakuna chingavagumbusa. Haiwa Jehovha, ndakamirira ruponeso rwenyu, uye ndinotevera mirayiro yenyu. Ndinoteerera zvirevo zvenyu nokuti ndinozvida zvikuru. Ndinoteerera zvirevo zvenyu nezvamakatema, nokuti nzira dzangu dzose dzinozivikanwa nemi. Dai kuchema kwangu kwakasvika pamberi penyu, imi Jehovha, ndipeiwo kunzwisisa maererano neshoko renyu. Kukumbira kwangu dai kwasvika pamberi penyu, ndirwirei maererano nevimbiso yenyu. Miromo yangu dai yafashukira nerumbidzo, nokuti munondidzidzisa mitemo yenyu. Rurimi rwangu dai rwaimba nezveshoko renyu, nokuti mirayiro yenyu yose yakarurama. Ruoko rwenyu dai rwagadzirira kundibatsira, nokuti ndakasarudza zvirevo zvenyu. Haiwa Jehovha, ndinoshuva ruponeso rwenyu, uye murayiro wenyu ndiwo mufaro wangu. Regai ndirarame kuti ndigokurumbidzai, uye dai mirayiro yenyu yandibatsira. Ndakatsauka segwai rakarasika. Tsvakai muranda wenyu, nokuti handina kukanganwa mirayiro yenyu. Mapisarema chitsauko che120. Ndinodana kuna Jehovha mukutambudzika kwangu, uye anondipindura. Haiwa Jehovha, ndiponesei pamiromo inoreva nhema nendimi dzinonyengera. Achaiteiko kwauri, uye chimwe chiiko kunze kwezvivi? Iwe rurimi runonyengera, achakuranga nemiseve yakapinza yemhare namazimbe anopfuta umuti womurara. Ndine nhamo ini, ndinogara muMesheki, kuti ndinogara pakati pamatende eKedhari. Ndakagara nguva refu pakati pavanovenga rugare. Ndiri munhu worugare, asi pandinotaura ivo ndevehondo. Mapisarema chitsauko che121. Ndinosimudzira meso angu kumakomo, kubatsirwa kwangu kunobvepiko? Rubatsiro rwangu runobva kuna Jehovha, muiti wokudenga napasi. Haangatenderi rutsoka rwako kuti rutedzemuke. Muchengeti wako haangakotsiri. Zvirokwazvo muchengeti waIsraeri haangakotsiri kana kuvata. Jehovha anokurinda. Jehovha ndiye mumvuri wako kuruoko rwako rworudyi. Zuva haringakubayi masikati, kana mwedzi usiku. Jehovha achakuchengeta pane zvose zvinokuvadza. Iye acharinda upenyu hwako. Jehovha achakurinda pakubuda kwako napakupinda kwako, kubva zvino uye nokusingaperi. Mapisarema chitsauko che122. Ndakafara pavakati kwandiri, handei kumba yaJehovha. Tsoka dzedu dzimire mukati mamasuo ako, iwe Jerusarema. Jerusarema rakavakwa seguta rakapakata kwazvo. Ndiko kunokwira marudzi, iwo marudzi aJehovha, kundorumbidza zita raJehovha maererano nezvakatemerwa Israeri. Zvigaro zvokutonga zvimire ikoko, zvigaro zvoushe zveimba yaDhavhidhi. Nyengetererai rugare rweJerusarema. Vanokuda dai vagara zvakanaka. Dai mukati mamasvingo ako maita rugare nokuchengetedzeka mukati menhare dzako. Nokuda kwehama neshamwari dzangu ndichati, rugare ngaruve mukati mako. Nokuda kweimba yaJehovha Mwari wedu, ndichatsvaka kubudirira kwako. Mapisarema chitsauko che123. Ndinosimudzira meso angu kwamuri, kunemi mune chigaro choushe kudenga. Sokutarira kunoita meso evaranda kuna vatenzi vavo, sezvinoita meso omurandakadzi achitarira ruoko rwatenzikadzi wake, saizvozvo meso edu anotarira kuna Jehovha Mwari wedu, kusvikira atinzwira ngoni. Tinzwirei ngoni, imi Jehovha, tinzwirei ngoni, nokuti takatsunga pakuzvidzwa kwakawanda. Takatsunga zvikuru pakumhurwa kunobva kuna vanozvikudza, nokuzvidzwa kuzhinji kunobva kuna vanozvikudza.
Mapisarema chitsauko chezana nemakumi maviri neina. Israeri ngati dai Jehovha akanga asiri kurutivi rwedu, dai Jehovha akanga asiri kurutivi kwedu patakarwiswa navanhu, apo kutsamwa kwavo kwakatimukira, vangadai vakatimedza tiri vapenyu. Mafashamu angadai akatifukidza, mvura zhinji ingadai yakatikukura, mvura zhinji ine hasha ingadai yakatirasira kure. Jehovha ngaarumbidzwe. Asina kutendera kuti tibvamburwe nameno avo, tapunyuka seshiri yabva parugombe rwomutei, rugombe rwadamburwa uye tapunyuka. Kubatsirwa kwedu kuri muzita raJehovha, muiti wedenga nenyika. Mapisarema chitsauko chezana nemakumi maviri neshanu. Vanovimba naJehovha vakafanana negomo reZioni risingazungunuswi, asi rinogara nokusingaperi. Sokupoteredzwa kwakaitwa Jerusarema namakomo, saizvozvo Jehovha anopoteredza vanhu vake kubva zvino nokusingaperi. Tsvimbo yavasakarurama haingagari pamusoro penyika yakagoverwa vakarurama, nokuti ipapo vakarurama vangazotambanudzira maoko avo kuita zvakaipa. Haiwa Jehovha, itirai zvakanaka kuna avo vakanaka, kuna avo vane mwoyo yakarurama. Asi avo vanotsaukira kunzira dzakaminama, Jehovha achavaparadza pamwe chete navaiti vezvakaipa. Rugare ngaruve pana Israeri. Mapisarema chitsauko chezana nemakumi maviri nenhanhatu. Jehovha paakadzosa vatapwa kuZioni, takanga tava savanhu vairota. Miromo yedu yakanga izere nokuseka, ndimi dzedu dzizere nenziyo dzomufaro. Ipapo zvakanzi pakati pendudzi, Jehovha akavaitira zvinhu zvikuru. Jehovha akatiitira zvinhu zvikuru uye tazara nomufaro. Tidzorereizve nhaka yedu, imi Jehovha, sehova dzeNegevhi. Avo vanodyara nemisodzi vachakohwa nenziyo dzomufaro. Uyo anobuda achichema akatakura mbeu yokudyara achadzoka nenziyo dzomufaro akatakura zvisote. Mapisarema chitsauko chezana nemakumi maviri nenomwe. Kana Jehovha asingavaki imba, vavaki vayo vanoshandira pasina. Kana Jehovha asingachengeti guta, varindi vanomira vakarinda pasina. Hazvina maturo kumuka mangwanani nokunonoka kuvata uchitambudzikira zvokudya, nokuti anopa hope kuna vaanoda. Vanakomana inhaka inobva kuna Jehovha, vana mubayiro unobva kwaari, semiseve mumaoko emhare. Ndizvo zvakaita vanakomana voujaya. Akaropafadzwa murume ane goba rizere navo. Havanganyadziswi pavanokakavadzana navavengi vavo pasuo. Mapisarema chitsauko chezana nemakumi maviri nesere. Vakaropafadzwa vose vanotya Jehovha, vanofamba munzira dzake. Uchadya chibereko chokushanda kwako, maropafadzo nokubudirira zvichava zvako. Mukadzi wako achava somuzambiringa unobereka pakati peimba yako. Vanakomana vako vachaita samabukira omuorivhi, vakakomberedza tafura yako. Ndizvo zvakaita munhu akaropafadzwa naanotya Jehovha. Jehovha ngaakuropafadzei kubva kuZioni mazuva ose oupenyu hwenyu. Muone henyu kubudirira kweJerusarema, uye murarame kuti muone vana vavana venyu. Rugare ngaruve pana Israeri. Mapisarema chitsauko chezana nemakumi maviri nepfumbamwe. Vakandidzvinyirira zvikuru kubva pauduku hwangu. Israeri ngaati, vakandidzvinyirira zvikuru kubva pauduku hwangu, asi havana kundikunda. Varimi vakarima musana wangu, vakaita mifuro yavo mirefu, asi Jehovha akarurama. Akandisunungura pamabote avakaipa. Vose vanovenga Zioni ngavadzorerwe shure nenyadzi. Ngavaite souswa pamusoro pedenga remba, hunooma husati hwakura. Mukohwi haangazadzi maoko ake nahwo, uye anounganidza haangazadzi maoko ake. Vanopfuura munepo ngavarege kuti maropafadzo aJehovha ngaave pamusoro pako. Tinokuropafadza muzita raJehovha. Mapisarema chitsauko chezana nemakumi matatu. Ndinodanidzira kwamuri Jehovha ndiri pakadzika. Haiwa Jehovha, inzwai inzwi rangu.
nzeve dzenyu ngadzinzwe kuchemera kwangu ngoni. Dai imi Jehovha maironda zvakaipa zvomunhu, haiwa Jehovha, ndianiko aimira? Asi kwamuri kune kukanganwirwa. Naizvozvo imi munotyiwa. Ndinomirira Jehovha, mweya wangu unomirira, uye tariro yangu iri mushoko rake. Mweya wangu unorindira Ishe kupfuura varindi vanomirira rungwanani. Haiwa Israeri, isa tariro yako muna Jehovha, nokuti Jehovha ane rudo rusingaperi, uye kwaari kune dzikinuro izere. Iye pachake achadzikinura Israeri kubva pazvivi zvavo zvose. Mapisarema, chitsauko che131. Haiwa Jehovha, mwoyo wangu hauzvikudzi, meso angu haana manyawi, handina hanya nezvinhu zvikuru kana zvinhu zvinonyanya kushamisa. Asi ndakadzikamisa uye ndakanyaradza mweya wangu, somwana akarumurwa namai vake, somwana akarumurwa, ndizvo zvakaita mweya wangu mandiri. Haiwa Israeri, isai tariro yenyu pana Jehovha kubva zvino nokusingaperi. Mapisarema, chitsauko che132. Haiwa Jehovha, rangarirai Dhavhidhi namatambudziko ake ose aakasangana nawo. Akapika mhiko kuna Jehovha, akaita mhiko kuna Wamasimba waJakobho achiti, handingapindi mumba mangu kana kuenda kundovata pamubhedha wangu. Handingatenderi hope mumaziso angu kana kutsumwaira mumeso angu, kusvikira ndawana nzvimbo yaJehovha, nzvimbo yokugara yoWamasimba waJakobho. Takazvinzwa muEfurata, takasangana nazvo muminda yeJaari, tikati ngatiende kunzvimbo yake yokugara, ngatinamate pachitsiko chetsoka dzake. Haiwa Jehovha, simukai muuye kunzvimbo yenyu yokuzorora, imi neareka yesimba renyu. Vaprista venyu dai vafukidzwa nokururama, dai vatsvene venyu vaimba nomufaro. Nokuda kwaDhavhidhi muranda wenyu, musaramba muzodziwa wenyu. Jehovha akapika mhiko kuna Dhavhidhi, mhiko yechokwadi yaasingagoni kushandura, achiti, mumwe wechizvarwa chako ndichamugadza pachigaro chako choushe. Kana vanakomana vako vakachengeta sungano yangu nezvandakatema zvandakavadzidzisa, ipapo vanakomana vavo vachagara pachigaro chako choushe nokusingaperi-peri. Nokuti Jehovha akasarudza Zioni kuti huve ugaro hwake, achiti, iyi ndiyo nzvimbo yangu yokuzorora nokusingaperi-peri. Ipapa ndipo pandichagara samambo, nokuti ndakapada. Ndichariropafadza nezvakawanda, ndichagutsa varombo varo nezvokudya. Ndichafukidza vaprista varo noruponeso, uye vatsvene varo vachagara vachiimba nomufaro. Pano ndipo pandichameresa nyanga yaDhavhidhi, uye ndichatungidza mwenje womuzodziwa wangu. Ndichafukidza vavengi vake nenyadzi, asi korona yake ichabwinya kwazvo. Mapisarema, chitsauko che133. Zvakanaka uye zvinofadza sei kana hama dzichigara pamwe chete mukubatana. Zvakafanana namafuta anokosha adururirwa pamusoro, anoerera kundebvu dzaAroni, anoburukira kusvikira pamipendero yenguo dzake. Zvinoita sokuti dova reHerimoni riri kuwira pamusoro pegomo reZioni, nokuti ndipo pakaiswa kuropafadza kwaJehovha, ihwo upenyu husingaperi-peri. Mapisarema, chitsauko che134. Rumbidzai Jehovha, imi varanda vose vaJehovha vanoshumira usiku muimba yaJehovha. Simudzai maoko enyu munzvimbo tsvene, murumbidze Jehovha. Dai Jehovha, iye muiti wedenga napasi, akuropafadzai kubva paZioni. Mapisarema, chitsauko che135. Rumbidzai Jehovha, rumbidzai zita raJehovha, murumbidzei imi varanda vaJehovha. Imi munoshumira muimba yaJehovha, muvanze dzeimba yaMwari wedu. Rumbidzai Jehovha, nokuti Jehovha akanaka. Imbirai zita rake nziyo dzokurumbidza, nokuti ndizvo zvakanaka. Nokuti Jehovha akasarudza Jakobho kuti ave wake, naIsraeri kuti ave pfuma yake. Ndinoziva kuti Jehovha mukuru, uye Ishe wedu mukuru kupfuura vamwari vose. Jehovha anoita zvose zvinomufadza kudenga napasi nomumakungwa napakadzika pose. Anoita kuti makore akwire kubva kumagumo enyika. Anotumira mheni nemvura, uye anobudisa mhepo kubva mumatura ake. Ndiye akaparadza matangwe eIjipiti, matangwe avanhu neemhuka.
akatumira zviratidzo nezvishamiso zvake mukati mako, iwe Ijipiti, pamusoro paFaro navaranda vake vose. Akaparadza ndudzi dzakawanda uye akauraya madzimambo ane simba, Sihoni mambo weAmori, Ogi mambo weBhashani namadzimambo ose eKenani. Akapa nyika yavo kuti ive nhaka yavanhu vake Israeri. Haiwa Jehovha, zita renyu rinogara nokusingaperi. Mukurumbira wenyu imi Jehovha kuzvizvarwa zvose, nokuti Jehovha achapupurira vanhu vake uye achava nenyasha pamusoro pavaranda vake. Zvifananidzo zvendudzi, isirivha negoridhe, zvakaitwa namaoko avanhu, zvine miromo asi hazvigoni kutaura, zvina meso asi hazvigoni kuona, nenzeve asi hazvigoni kunzwa, uye hazvina kufema mumuromo mazvo. Vaya vanozviita vachafanana nazvo, saizvozvowo naivo vanovimba nazvo. Haiwa imi imba yaIsraeri, rumbidzai Jehovha. Haiwa imba yaAroni, rumbidzai Jehovha. Haiwa imi imba yaRevhi, rumbidzai Jehovha. Imi vanomutya, rumbidzai Jehovha. Jehovha ngaarumbidzwe kubva kuZioni, iye agere muJerusarema, rumbidzai Jehovha. Mapisarema, chitsauko che133. Vongai Jehovha nokuti akanaka, nokuti rudo rwake runogara nokusingaperi. Vongai Mwari wavamwari, nokuti rudo rwake runogara nokusingaperi. Vongai Ishe wamadzishe, nokuti rudo rwake runogara nokusingaperi. Iye oga anoita zvishamiso zvikuru, nokuti rudo rwake runogara nokusingaperi. Iye akaita matenga nokunzwisisa kwake, nokuti rudo rwake runogara nokusingaperi. Iye akatambanudza nyika pamusoro pemvura zhinji, nokuti rudo rwake runogara nokusingaperi. Iye akaita zviedza zvikuru, nokuti rudo rwake runogara nokusingaperi. Zuva kuti ribate ushe masikati, nokuti rudo rwake runogara nokusingaperi. Mwedzi nenyeredzi kuti zvibate ushe usiku, nokuti rudo rwake runogara nokusingaperi. Iye akarova matangwe eIjipiti, nokuti rudo rwake runogara nokusingaperi. Uye akabudisa Israeri kubva pakati pavo, nokuti rudo rwake runogara nokusingaperi. Noruoko rune simba uye noruoko rwakatambanudzwa, nokuti rudo rwake runogara nokusingaperi. Iye akaparadzanisa gungwa dzvuku napakati, nokuti rudo rwake runogara nokusingaperi. Uye akayambutsa Israeri napakati paro, nokuti rudo rwake runogara nokusingaperi. Asi akakukura Faro nehondo yake mugungwa dzvuku, nokuti rudo rwake runogara nokusingaperi. Iye akatungamirira vanhu vake nomugwenga, nokuti rudo rwake runogara nokusingaperi. Akarova madzimambo makuru, nokuti rudo rwake runogara nokusingaperi. Uye akauraya madzimambo ane simba, nokuti rudo rwake runogara nokusingaperi. Sihoni mambo wavaAmori, nokuti rudo rwake runogara nokusingaperi. naOgi mambo weBhashani, nokuti rudo rwake runogara nokusingaperi. Akavapa nyika yavo senhaka, nokuti rudo rwake runogara nokusingaperi. Nhaka kumuranda wake Israeri, nokuti rudo rwake runogara nokusingaperi. Iye akatirangarira pakudzikisirwa kwedu, nokuti rudo rwake runogara nokusingaperi. Iye akatisunungura kubva pavavengi vedu, nokuti rudo rwake runogara nokusingaperi. Uye anopa zvokudya kuzvisikwa zvose, nokuti rudo rwake runogara nokusingaperi. Vongai Mwari wokudenga, nokuti rudo rwake runogara nokusingaperi. Mapisarema, chitsauko che134. Panzizi dzeBhabhironi takagarapo tikachema, patakarangarira Zioni. Pamikona chando, apo ndipo patakaturika mbira dzedu, nokuti ipapo avo vakatitapa vakatikumbira nziyo. Vatambudzi vedu vakatigombedzera kuti tiimbe nziyo dzomufaro, vakati, tiimbirei rumwe rwiyo rweZioni. Tingaimba seiko nziyo dzaJehovha tiri munyika yokumwe? Kana ndikakukanganwa, iwe Jerusarema, ruoko rwangu rworudyi ngarukanganwe umhizha hwaro. Rurimi rwangu ngarunamatire kumusoro kwomuromo wangu. Kana ndikasakurangarira iwe, kana ndisingafungi Jerusarema, iwo mufaro wangu wapamusoro-soro. Haiwa Jehovha, rangarirai henyu zvakaitwa navaEdhomu pazuva rakawa Jerusarema. Vakati, rikoromorei, rikoromorei kusvikira panheyo dzaro. Haiwa mwanasikana weBhabhironi, watongerwa kuparadzwa. Achafara munhu uyo achatsiva kwauri zvawakaita kwatiri. Iye achatora pwere dzako agodzirovera pamatombo. Mapisarema, chitsauko che137.
Ndichakurumbidzai imi Jehovha nomwoyo wangu wose, ndichaimba nziyo dzokukurumbidzai pamberi pavamwari. Ndichakotamira pasi ndakatarisa kutemberi yenyu tsvene, uye ndicharumbidza zita renyu nokuda kworudo rwenyu nokutendeka kwenyu, nokuti makakudza zita renyu neshoko renyu pamusoro pezvinhu zvose. Pandakadana imi makandipindura, makandishingisa nomwoyo wakasimba. Madzimambo ose enyika ngaakurumbidzei imi Jehovha pavanonzwa mashoko omuromo wenyu. Ngavaimbe pamusoro penzira dzaJehovha, nokuti kubwinya kwaJehovha kukuru. Kunyange Jehovha ari kumusoro anoona vanozvininipisa, asi vanozvikudza anovaziva vari kure. Kunyange ndikafamba pakati penhamo, munondichengetedza upenyu hwangu. Munotambanudza ruoko rwenyu pamusoro pehasha dzavavengi vangu. Munondiponesa noruoko rwenyu rworudyi. Jehovha achazadzisa zvirongwa zvake neni. Rudo rwenyu imi Jehovha runogara nokusingaperi. Musasiya mabasa amaoko enyu. Mapisarema chitsauko chezana nemakumi matatu nepfumbamwe. Haiwa Jehovha, makanditsvera uye munondiziva. Munoziva nguva yandinogara neyandinosimuka. Munonzwisisa pfungwa dzangu muri kure. Munonzvera kubuda kwangu nokuvata kwangu pasi. Munoziva nzira dzangu dzose, shoko risati rava parurimi rwangu. Tarirai imi Jehovha, munoriziva rose. Munondikomberedza shure nemberi, makaisa ruoko rwenyu pamusoro pangu. Kuziva kwakadai kunondishamisa, kwakanyanya kukwirira zvokuti handingasvikiri. Ndingaendepiko kuti ndibve pamweya wenyu? Ndingatizirepiko kuti ndibve pamberi penyu? Kana ndikakwira kumatenga, imi muriko. Kana ndikawarira mubhedha wangu kwakadzika, imi muriko. Kana ndikasimuka namapapiro amambakwedza, kana ndikandogara kumagumo egungwa, kunyange ipapo ruoko rwenyu runondisesedza, ruoko rwenyu rworudyi runondimupundikira. Kana ndikati zvirokwazvo rima richandivanza, uye chiedza chinondikomberedza chichava usiku kwandiri. Kunyange rima haringavi rima kwamuri, usiku huchapenya samasikati, nokuti rima rakaita sechiedza kwamuri. Nokuti imi makasika zvomukati-kati mangu, makandiruka ndiri mudumbu ramai vangu. Ndinokurumbidzai nokuti ndakaitwa nomutoo unotyisa uye unoshamisa. Mabasa enyu anoshamisa, ndinonyatsoziva kwazvo. Mapfupa angu akanga asina kuvanzika kwamuri pandakanga ndaiswa munzvimbo yakavanda, pandakarukwa ndiri pakadzika penyika. Meso enyu akaona muviri usati waumbwa. Mazuva ose andakarongerwa akanga akanyorwa mubhuku renyu, rimwe rawo risati ravapo. Mirangariro yenyu inokosha sei kwandiri, imi Mwari! Yakakura sei pakuverengwa kwayo! Dai ndaiverenga, ingadai yaikunda tsanga dzejecha pakuwanda. Pandinopepuka ndinenge ndinemi. Dai mukangouraya vakaipa, imi Mwari! Endai kure neni, imi vanhu vokuteura ropa, ivo vanotaura neni nomurangariro wakaipa, vadzivisi venyu vanoshandisa zita renyu zvakaipa. Ko, ini handivengi vanokuvengai here, imi Jehovha, nokusema vaya vanokumukirai? Handina chimwe chinhu asi kuvavenga ivo. Ndinovati vavengi vangu, ndinzverei imi Mwari, mugoziva mwoyo wangu. Ndiedzei mugoziva kushuva kwendangariro dzangu. Muone kana musina nzira yakaipa mandiri, mugondifambisa munzira isingaperi. Mapisarema chitsauko chezana nemakumi mana. Ndirwirei imi Jehovha pavanhu vakaipa, ndidzivirirei pavanhu vanoita nechisimba. Ivo vanofunga urongwa hwakaipa mumwoyo yavo, uye vanomutsa hondo mazuva ose, vanorodza ndimi dzavo kuti dzipinze sedzenyoka. Uturu hwenyoka yechiva huri pamiromo yavo. Ndichengetei imi Jehovha kubva mumaoko avakaipa. Ndidzivirirei pavanhu vanoita nechisimba, vanoronga kupinga tsoka dzangu. Vanhu vanozvikudza vakandivanzira misungo, vakatambanudza mabote emimbure yavo, uye vakateya ugombe munzira yandinofamba nayo. Haiwa Jehovha, ndinoti kwamuri, ndimi Mwari wangu. Haiwa Jehovha, inzwai kuchemera nyasha kwangu. Haiwa Ishe Jehovha, imi mudzikinuri wangu ane simba, anofukidza musoro wangu pazuva rehondo. Regai kupa vakaipa zvavanoda, imi Jehovha. Musarega urongwa hwavo huchibudirira, kuti varege kuzvikudza. Misoro yaavo vakandipoteredza ngaifukidzwe nenhamo yakaparwa nemiromo yavo. Mazimbe anopfuta ngaawire pamusoro pavo, ngavakandwe mumoto, mumakomba amatope
vasambomukazve. Vane makuhwa ngavarege kusimbiswa panyika. Njodzi ngaivhime vanhu vanoita zvinhu nechisimba. Ndinoziva kuti Jehovha achachengetera varombo kururamisirwa kwavo, uye anotsigira vanoshayiwa pamhaka dzavo. Zvirokwazvo vakarurama vacharumbidza zita renyu, uye vakarurama vachagara pamberi penyu. Mapisarema chitsauko chezana nemakumi mana neimwe. Haiwa Jehovha, ndinodana kwamuri, kurumidzai kuuya kwandiri. Inzwai inzwi rangu pandinodana kwamuri. Munyengetero wangu ngauiswe pamberi penyu sezvinonhuhwira. Kusimudzwa kwamaoko angu ngakuite sechibayiro chamadekwana. Isai murindi pamuromo wangu, imi Jehovha, chengetai mukova wemiromo yangu. Mwoyo wangu ngaurege kukweverwa kune zvakaipa, kuti ndiitewo mabasa akaipa navanhu vanoita zvakaipa. Ngandirege kudya zvinozipa zvavo. Akarurama ngaandirove ndidzo tsitsi. Ngaanditsiure ndiwo mafuta pamusoro wangu. Musoro wangu hauzorambi izvozvo, asi munyengetero wangu unorwisa mabasa avaiti vezvakaipa nguva dzose. Vatongi vavo vachakandwa kumawere, uye vakaipa vachadzidza kuti mashoko angu akanga akanaka kwazvo. Ivo vachati sezvinoita anorima achiparura pasi, saizvozvo mapfupa edu akaparadzirwa pamuromo weguva. Asi meso angu anotarira kwamuri, imi Ishe Jehovha. Ndinotizira kwamuri, regai kundisiya kurufu. Ndichengetei pamisungo yavakanditeya nayo, napaugombe hwakadzikwa navaiti vezvakaipa. Vakaipa ngavawire mumimbure yavo, ini ndichipfuura napo norugare. Mapisarema chitsauko chezana nemakumi mana nembiri. Ndinodanidzira nenzwi guru kuna Jehovha, ndinosimudzira inzwi rangu kuna Jehovha kuti andinzwire nyasha. Ndinodurura kugunun'una kwangu pamberi pake, ndinotaura nhamo dzangu pamberi pake. Mweya wangu paunoziya mandiri, imi ndimi munoziva nzira yangu. Munzira mandinofamba vanhu vakandivanzira misungo. Tarirai kurudyi rwangu mugoona, hakuna ane hanya neni. Handina utiziro, hakuna ane hanya noupenyu hwangu. Ndinochema kwamuri, imi Jehovha, ndinoti ndimi utiziro hwangu nomugove wangu munyika yavapenyu. Teererai kuchema kwangu, nokuti ndiri pakushayiwa kukuru. Ndinunurei kuna avo vanondidzinganisa, nokuti vanondikurira simba. Ndibudisei mutorongo kuti ndirumbidze zita renyu. Ipapo vakarurama vachandipoteredza nokuda kwokunaka kwenyu kwandiri. Mapisarema chitsauko chezana nemakumi mana netatu. Haiwa Jehovha, inzwai munyengetero wangu, ndinzwirei ngoni pakuchema kwangu. Uyai mundisunungure nokutendeka uye nokururama kwenyu. Musauyisa muranda wenyu mukutongwa, nokuti hakuna mupenyu akarurama pamberi penyu. Muvengi anondidzinganisa, anondirovera pasi, anondiita kuti ndigare murima savaya vakafa kare. Saizvozvo mweya wangu unoziya mukati mangu, mwoyo wangu unovhundutswa mukati mangu. Ndinorangarira mazuva akare kare, ndinofungisisa pamusoro pamabasa enyu ose, uye ndinofunga zvakaitwa namaoko enyu. Ndinotambanudzira maoko angu kwamuri, mweya wangu unokushuvai senyika yakaoma. Haiwa Jehovha, kurumidzai kundipindura, mweya wangu woziya. Regai kundivanzira chiso chenyu, nokuti ndingazova savaya vakaburukira mugomba. Mangwanani ngaandivigire shoko rorudo rwenyu rusingaperi, nokuti ndinovimba nemi. Ndiratidzei nzira yandinofanira kufamba nayo, nokuti ndinosimudzira mweya wangu kwamuri. Ndinunurei kubva kuvavengi vangu, imi Jehovha, nokuti ndinozvivanza mamuri. Ndidzidzisei kuita kuda kwenyu, nokuti muri Mwari wangu. Mweya wenyu wakanaka ngaunditungamirire panzira yakati chechetere. Haiwa Jehovha, chengetedzai upenyu hwangu nokuda kwezita renyu. Ndibudisei panhamo mukururama kwenyu. Nyaradzai vavengi vangu murudo rwenyu rusingaperi. Paradzai vavengi vangu vose, nokuti ndiri muranda wenyu. Mapisarema chitsauko chezana nemakumi mana neina.
Jehovha dombo rangu ngaarumbidzwe, iye anodzidzisa maoko angu kurwa. Ndiye Mwari anondida uye nhare yangu, shongwe yangu yomudzikinuro wangu, nenhoo yangu, uye ndinovanda maari. Iye anoisa marudzi pasi pangu. Haiwa Jehovha, munhu chiiko zvamune hanya naye, kana mwanakomana womunhu zvamunomufunga? Munhu akafanana nomweya wokufema, mazuva ake akaita somumvuri unopfuura. Zarurai matenga enyu, imi Jehovha, uye muburukire. Batai makomo kuti apfungaire utsi. Tumirai mheni mugoparadzira vavengi. Pfurai miseve yenyu mugovapedza. Tambanudzai ruoko rwenyu kubva kumusoro. Ndirwirei uye mundinunure kubva pamvura zhinji ine simba, kubva mumaoko avatorwa vane miromo izere nenhema, maoko avo orudyi anonyengera. Haiwa Mwari, ndichakuimbirai rwiyo rutsva, ndichakuimbirai nziyo dzokurumbidza nomutengeranwa une hungiso 10. Iye anopa kukunda kumadzimambo, anorwira muranda wake Dhavhidhi. Kubva pamunondo unouraya ndirwirei, uye mundinunure kubva pamaoko avatorwa vane miromo izere nenhema, vane maoko orudyi anonyengera. Ipapo vanakomana vedu pauduku hwavo vachava semiti yakakura zvakanaka, uye vanasikana vedu vachava sembiru dzakavezwa kuti dzishongedze muzinda wamambo. Matura edu achazadzwa nemhando dzose dzezviyo. Makwai edu achawanda nezviuru 10 mumafuro edu. Nzombe dzedu dzichatakura mitoro inorema. Hapachazova nokuputswa kwamasvingo, hapangava nokuenda kuutapwa, hapangava nokuchema nenhamo munzira dzedu dzomumisha. Vakaropafadzwa vanhu avo vachaitirwa saizvozvi, vakaropafadzwa vanhu avo vana Jehovha Mwari wavo. Mapisarema, chitsauko chezana nemakumi mana neshanu. Ndichakukudzai Mwari wangu mambo, ndicharumbidza zita renyu nokusingaperi-peri. Ndichakurumbidzai mazuva ose, uye ndichakudza zita renyu nokusingaperi-peri. Jehovha mukuru uye akafanira kurumbidzwa, ukuru hwake hahunganzverwi nomunhu. Rumwe rudzi rucharumbidza mabasa enyu kuno rumwe, vachareva zvamabasa enyu esimba. Vachataura nezvokunaka kwokubwinya kwoumambo hwenyu, uye ndichafungisisa pamusoro pemabasa enyu anoshamisa. Vanhu vachataura nezvesimba ramabasa enyu anotyisa, uye ndichaparidza mabasa enyu makuru. Vachapemberera kuwanda kwokunaka kwenyu, uye vachaimba nomufaro pamusoro pokururama kwenyu. Jehovha ane nyasha uye ane tsitsi, anononoka kutsamwa uye azere norudo. Jehovha akanaka kuna vose, uye ane nyasha pamusoro pezvose zvaakaita. Zvose zvamakaita zvichakurumbidzai imi Jehovha. Vatsvene venyu vachakukudzai. Vachataura nezvokubwinya kwoumambo hwenyu, uye vachataura nezvesimba renyu, kuitira kuti vanhu vose vazive nezvamabasa enyu makuru, nokunaka kwokubwinya kwoumambo hwenyu. Umambo hwenyu umambo hwokusingaperi, uye ushe hwenyu hunogara kusvikira kuzvizvarwa zvose. Jehovha akatendeka pavimbiso dzake dzose, uye ane rudo kuzvinhu zvose zvaakaita. Jehovha anotsigira vose vanowa, uye anosimudza vose vanokotamiswa pasi. Meso avose anotarira kwamuri, uye munovapa zvokudya zvavo nenguva yakafanira. Munozarura ruoko rwenyu, uye munogutsa zvisikwa zvipenyu zvose nezvazvinoda. Jehovha akarurama panzira dzake dzose, uye ane rudo kuzvinhu zvose zvaakaita. Jehovha ari pedyo navose vanodana kwaari, kuna vose vanodana kwaari muchokwadi. Anozadzisa zvido zvaavo vanomutya, anonzwa kuchema kwavo, uye anovaponesa. Jehovha anochengeta vose vanomuda, asi achaparadza vakaipa vose. Muromo wangu uchataura kurumbidzwa kwaJehovha. Zvisikwa zvose ngazvirumbidze zita rake dzvene nokusingaperi-peri. Mapisarema, chitsauko chezana nemakumi mana nenhanhatu. Rumbidza Jehovha, iwe mweya wangu. Ndicharumbidza Jehovha mazuva ose oupenyu hwangu. Ndichaimbira Mwari wangu nziyo dzokurumbidza ndichiri mupenyu. Regai kuvimba namachinda navanhu vanofa vasingagoni kuponesa. Mweya yavo painoenda, ivo vanodzokera kuvhu. Pazuva racho iroro urongwa hwavo hunova pasina. Akaropafadzwa munhu uyo ano mubatsiri wake, Mwari waJakobho, tariro yake iri muna Jehovha Mwari wake, muiti wedenga nenyika, gungwa uye nezvose zviri mariri. Iye Jehovha anogara akatendeka nokusingaperi, anomiririra zvinodiwa
nevakadzvinyirirwa, uye anopa zvokudya vane nzara. Jehovha anosunungura vasungwa, Jehovha anosvinudza mapofu, Jehovha anosimudza avo vakakotamiswa pasi, Jehovha anoda vakarurama, Jehovha anorinda vatorwa, uye anoriritira nherera nechirikadzi, asi anokonesa nzira dzavakaipa. Jehovha anotonga nokusingaperi, Mwari wako, iwe Zioni, kuzvizvarwa zvose. Rumbidza Jehovha. Mapisarema, chitsauko chezana nemakumi mana nenomwe. Rumbidzai Jehovha. Zvakanaka sei kuimbira Mwari wedu nziyo dzokurumbidza! Zvinofadza uye zvakafanira sei kumurumbidza! Jehovha anovaka Jerusarema, anounganidza vakadzingwa vaIsraeri, anoporesa vane mwoyo yakaputsika, uye anosunga maronda avo. Anotara kuwanda kwenyeredzi, anodana imwe neimwe nezita rayo. Ishe wedu mukuru uye ane simba guru, kunzwisisa kwake hakuperi. Jehovha anotsigira vanozvininipisa, asi anowirisa pasi vakaipa. Imbirai Jehovha nokuvonga, muimbire Mwari wedu nziyo dzokurumbidza nembira. Anofukidza denga namakore, anopa nyika mvura, uye anomeresa uswa pazvikomo. Anopa mombe zvokudya navana vamakunguo pavanochema. Mufaro wake hausi musimba rebhiza, uye mufaro wake hausi pamakumbo omunhu. Jehovha anofadzwa naavo vanomutya, vanoisa tariro yavo parudo rwake rusingaperi. Kudza Jehovha, iwe Jerusarema. Rumbidza Mwari wako, iwe Zioni, nokuti anosimbisa mazariro amasuo ako, uye anoropafadza vanhu vako vari mauri. Anopa rugare pamiganhu yako, uye anokukudza nezviyo zvakaisvonaka. Anotuma murayiro wake kunyika, shoko rake rinomhanya kwazvo. Anowarira chando samakushe amakwai, uye anoparadzira chando samadota. Anokanda chimvuramabwe pasi sezvimedu. Ndianiko angamira kana chando chake charova? Anotuma shoko rake rigozvinyungudisa. Anomutsa mhepo yake, mvura zhinji igoerera. Akazarurira Jakobho shoko rake, mirayiro yake nezvirevo zvake kuna Israeri. Haana kumboita izvi kuno rumwe rudzi, havazivi mirayiro yake. Rumbidzai Jehovha. Mapisarema, chitsauko chezana nemakumi mana nesere. Rumbidzai Jehovha, rumbidzai Jehovha kubva kumatenga, murumbidzei panzvimbo dzokumusoro-soro. Murumbidzei imi vatumwa vake vose, murumbidzei imi hondo dzake dzose dzokudenga. Murumbidzei imi zuva nomwedzi, murumbidzei imi nyeredzi dzose dzinopenya. Murumbidzei imi matenga ari kumusoro-soro, nemi mvura zhinji iri pamusoro pamatenga. Ngazvirumbidze zita raJehovha, nokuti akarayira izvo zvikasikwa. Akazviisa panzvimbo yazvo nokusingaperi-peri, akapa chirevo chisingambopfuuri. Rumbidzai Jehovha, imi nyika, imi zvisikwa zvikuru zvegungwa, nokwakadzika kwenyanza, nemi mheni nechimvuramabwe, chando namakore, dutu remhepo rinoita zvaakareva, imi makomo nemi zvikomo zvose, miti inobereka nemisidhari yose, mhuka dzesango nemombe dzose, zvisikwa zvidiki neshiri dzinobhururuka, madzimambo enyika nendudzi dzose, imi machinda nemi vatongi vose vapanyika, majaya nemhandara, vatana navana, ngavarumbidze zita raJehovha, nokuti zita rake iye oga iguru, kubwinya kwake kuri pamusoro penyika namatenga. Akasimudzira vanhu vake runyanga, iyo rumbidzo yavatsvene vake vose, yaIsraeri, vanhu vari pedyo nomwoyo wake. Rumbidzai Jehovha. Mapisarema, chitsauko chezana nemakumi mana nepfumbamwe. Rumbidzai Jehovha, imbirai Jehovha rwiyo rutsva, rumbidzo yake paungano yavatsvene. Israeri ngavafarire muiti wavo, vanhu veZioni ngavafarire mambo wavo. Ngavarumbidze zita rake vachitamba, uye vamuridzire nziyo namatambureni nembira, nokuti Jehovha anofarira vanhu vake vanozvininipisa. Anovashongedza korona noruponeso. Vatsvene ngavafare nokukudzwa kwake, uye vaimbe nomufaro vari pamibhedha yavo. Kurumbidzwa kwaMwari ngakuve pamiromo yavo, nomunondo unocheka kwose mumaoko avo, kuti vatsive pamusoro pendudzi, uye varange marudzi avanhu. Vasunge madzimambo avo nengetani, namakurukota avo nezvisungo zvamatare, kuti vaite zvavakatongwa nazvo zvakanyorwa pamusoro pavo. Ndiko kukudzwa kwavatsvene vose. Rumbidzai Jehovha. Mapisarema,
chitsauko chezana nemakumi mashanu. Rumbidzai Jehovha, rumbidzai Mwari munzvimbo yake tsvene, murumbidzei mumatenga esimba rake, murumbidzei nokuda kwamabasa ake esimba, murumbidzei nokuda kwoukuru hwake hunokunda zvose, murumbidzei nenzwi rehwamanda, murumbidzei nembira nomutengeranwa, murumbidzei nematambureni muchitamba, murumbidzei norudimbwa nenyere, murumbidzei namakandira anorira, murumbidzei namakandira anorira kwazvo. Zvinhu zvose zvinofema ngazvirumbidze Jehovha, rumbidzai Jehovha.